Right, guys. That's kuwa. Tadzaka kuwa. Ai, guwa vanhu vanorida veduwe. Madzaka that's topic yekuti makuwa kuti munhu asazaitwa maidi tinoda kuzoita makuwa. Toda kuzoita makuwa cheche guwa. Ndoda kutaura. Tatidi kusa topic yekunyepa toda kutaura makuwa cheche ndo atiri kuda kutaura. That's real life. Ndiri live Olivia inda kurova so Olivia Chikepe. Right, guys. Yesiki Yaya Kazembe, how are you? Lili Kampofu. Ma usicho kuti kuya kulunywa kuya kule gossip. Hayi uzombona sebele sakakona sibili. Masithi sikhuluma izinto ezinonqondo la, angeke umbone vele sibili, angeke umbone uyabaleka uyadla phansi. Vele umuntu uthanda into ezamakhuwa igossip. Hello Maguwa station. Right, guys. Nasi Friday. Tukuda kungotaura makuwa. Ani muzati guwa ririko. Isiredi guwa risi guwa riri secret. Toda kungotaura makuwa. Ndo atikuda kutotaura nasi. Andika. Vikaitanga nekukudza iguwa ramudana pagwera apa. Andika. Then tozopinda mumaguwa mamwe aya. Yesi Susan. Ini nasi ndikunyatsa ngokuvhurirai. Muchitaura zvamunoda. Because isusu guys. Latiti zvinhu zvemakuwa kudini. Asi nasi tikutongofara. Tikutongoita guwa. Nokuti isusu mutongooma kwa tikuitwa kumwe kwese kuchingodini. Andiko nawe chotaura. Vachingotaura hazvina limiti kana zvako vopa public vangotaura zvavanoda. Andika. Saka chinhu chikangouya public vangotaura zvavanodawo. Andika. Saka munhu asi guwa iri mvenge. Hani mainzwa. Imvenge yeguwa. Raunenge wangoya naro mvenge yeguwa iroro naro. Takaenda naro guwa iroro. Andika. As long as uchigona kuzvimirira mangwana. Zvinhu ataura. Hani mazvona. Kogweri guys pagweri apa. Pane munhu ari kunzi murume wakanokecha hure kwai kumelanes kune mwe bhawa ranisa mugweri umu ndokubva akecha hure. Hamuna kuiona video iri kutenderera wani. Mina nditaridza iyi video. Ndokunokecha hure riya mai mwana. Harikaite zvokutaridza iri video kuti munyatso kuisisa. Mina nditaridza iri video. Iguwa ri pagweri iri. Okay, timboende paripi. Yeah. Hani muri kuiona mota iyi? Izvo mota mukiona? Baba mana. Aya maplates ndototora ka because ndogoti mama inde indi ndotofangwa kutotora maplates emotikari because ini ndini muridzi wenzvimbo ino. Saka maplates ndototora. Ndosaka ndichikubatsirai mukoma ndini ndambouya pano. Makavata mota umu tikakumutsa tikakubatsirai tikaenda nezvose tiri kuita. Panapa. Ndozvatiri kuti tione. Kuwa uku. Wenda weru munhu babaritsi babari. Saka imba mauya paro.
Milani muno kuti mukadzi muno aita sokuti indogara kuti aita sokuti muno right regai tikupai nyaya yacho zvizere dati muone vhidhiyo tochinda kunyaya zvizere hako maraka muchachirega chihure varume gore rino akazira paradzai zvapo galishi hanzi mota yawanikwa iri pamusoro pemakuva kuma3 am yawanikwa nemapurisa maneighborhood aya anotenderera aya wasvika memba yavari kutoibvunza kuti ko iwe zviri kufamba sei zvikatsikana ndatouya panapa ndine munhu wandakecha waenda mukecha kumilan pasaka ndatoya pano apa chitori nemalights nei nei so all of a sudden ndo pandangozoona mota yangu haichadi kubva kuti dzichitaura dzadzataurwa mujolo here kana dzazisati hazvina unoziva ndo pazazorealiza kuti kumakuva tiri kumakuva ma1 achitwa kuno if what is explaining is true then what it means is dzake chachipoko kubva kumilan sikaenda nacho kwamupudza rima ku9 tosvika pa10 pechipoko ndopaguva apa dzikatodidi neno chii chazingazoitika kudai chipoko chazotiza chaona vanhu here ndokutanga kutorealiza kuti ndatova pa tiri kumaguva ma1 and mfesi hanzi atori mupurisa kushuruguku hanzi asvika pakufonera wife unoza zvikudaro hazviri kudaro ndachitwa kuno kurufonera mukadzi ichimudzaa hanzi marekodzi kucanzel they've checked aroratidza zveshuwa kuti guva iri nderemunhukadzi kozovatova patora nhamba yeguva ndokubva vandocheka izvizvuku hanzi guva nderemunhukadzi zveshuwa pakaipa saka kugweruku varume chihure muchachirega kwano zvipoko zvakukecha mumabhawa handitika muchiinda saka mhanzadzi yakecha iyi kubhawa rekumilani kugweruku ikati ndawana mujolo yachoenda kumakuva ekunaini kwaipa pakazara dzimba ichitoona dzimba kumakuva ekunaini mai mwana izvo vanga vachitopinda zvavo vachitopinda zvavo mugraveyard ekwamupunza arima ku9 uku kumatununura uku ndokwavanga vachitopinda mufunge handiti maona saka hapana chazva kuti vanga vatopedza mujolo here kuti vaita nechipoko ichi here kana kuti chazodini hapana chachedza chokwadi nekuti hazvizotaurikika hazvizotauriki mai mwana kuti ndazodai nechipoko hazvizotauriki saka ndo nyaya iripo apa iyi yegweru ichi handiti maona vapinda pai vaita mujolo wechipoko babava right saka ndati mungoziva kuti varume gore rino chihure muchachirega munenge makagarirwa uku kumabighouse nekumasmall house uku zvipoko zvakakugarirai ndati gore rino mujolo muchafidza kuti mujolo unotojola mujolo ndo uchajola mujolo mashuwa mugare makaziva izvozvo dzakuve nharo zvenyu but makagarirwa kwose makagarirwa kwose nemujolo ucho hamenei right makuwa guys fonaitiwe fonai makuwa nemi guys mbuyedza kunduzeiwo pane zvandaoningikiri zvandaona mastreet umu pane audio yandawa mastreet umu naimi zvinhu zvokapai president izvo hazvirovesi vanhu naimi vanhu havarokwe here naimi guys audio yandanangowa mastreet umu richingoplayiwa yetsikani shalom richingoplayiwa kunzi kwai kudii mai kudii chii president imi musatame nokuisa mazita evanhu vakuru pazvinhu zvisina nebasa rese imi guys munorogwa mumagaraya mukasvuka magaro kuundugwa magaraya munoundugwa guys munonyura munoundugwa siyanai nezvokupinzana nemazita evanhu vakuru muchidini asati mamborogwa magaro emi munorohwa magaro guys kwaiti kunya tiri kungonyeya zvose munorohwa magaro guys mirai ndimbokuudza ini nangu chida kutaura chida kungoita gore redu chitara pana pachokwadi chakangona kana chokudai so guys ndinogara ndichikuudzai nyaya dzenhingikiridzi idzi dzemasocial media banga tikati fare tinoti tindimi inonzi fare toti tindike fare tindike guys
ndikudzei zvazvinoita nezvekutika ipapa ndikatanga yesimaishami ndikatanga kunipferenyura izvi ndichida kuonerwa ndinda kufofura ndikaizi timu rinenge richindiuchiriramo kumashure kwako kana zvanyatsokuipa cheko chako hauvaoni guys kana zvaipa hauvaoni handi muri kuona unosara wamira uri 1 mai mwana usara wamira uri 1 nedzungu rako unoshaya kuti uita zvimwe zvinhu itai muchisefa mashoko kune kumwe kusingataugwe zvekuonana state house kupiko zvikuru sei kuna madha ukuka kuna madha kunorovesa kuya guys nda kuze chokwadi munoti president mukati vatuka president munogona tovatuka mukati zvamunoda mukadinika zvikangopera but kuna madha munonyura ndo chokwadi cheko chaiko kune madha munonyura inangotaurawo nchidarika meno but anyway vanhu vanongozivawo zvavanenge vachiita each man to munhu nemunhu anongoziva zvavanenge achiita by guys amene ikoko but nangoti ndidarikewo kuti masocialites pamwe ngatitambe tichiziva pekugumira iwe semunhu ziva uchitamba uchiziva pekugumira guys zveshuwa ende zvinhu zvedu zvepasocial media izvi ngazvirege kuita personal hatred chaiyo mufunge ngazvirege kuita personal hatred chaiyo mufunge handi munoona siyana zvimwe zvecho itai muchisiya guys indangotaurawo nchidarika itai muchizi timu rinokuuchira mako rinenge risisipo guys rinenge risisipo ramira uko ende kana ukazobatwa neboys dziyaka chekuita hapana anokununura cheche hapana social media cannot even nunura you handimoona social media cannot wakwai ivo mai vanorove anchasi handimoona zvonetsa ngatiitei makuwa tichinyiyana isusu pachezvedu guys tichinyiyana isusu pachezvedu tichinyiyana kune kumwe kuti kumusoro kwakausviki guys ukatogwa nevanhu vaya handimoona hakuna anenge achakununura ndo chokwadi pafeya guys hakuna anenge achakununura andimazviona anenge achakununura hapana isusu andimazviona timu ranenge tinoundurana kana isusu tikada kuundurana handimoona pachezvedu tinoundurana zvina kwazvinoenda handimoona tikabva pachezvedu tikasongesana pachezvedu timu repasocial media anogona contributa mari kuti mari yadzawani kwadai ukabatwa netimu riya rekustate house guys pafeya chero mari yakaunganidzwa sei apa upabudi garai makaziva izvozvo guys garai makaziva izvozvo guys antika kana tiri pasocial media masocialites regai ndikudze ichokwadi ndikubatsirei ipapo masocialites we are not above the law handiti mununza whether uri wemusangano unotoimba zvemusangano zvekutodaro handimoona whether unotoita chibhakera zvekutodaro handimoona unenge une position yako kune vakuru chaivo maminister uko ngoti masocialites pamwe pamunozozvisa hapasiripo so pamwe pamunozvisa hapasiripo kana kustate house kuchigona kudzingwa minister achidzingwa kunzi buda iwe wako socialite uri ani iwe socialite uri ani inzwai muteerere vedu we sometimes kunonzi zano kunonzi chi mwana wa kunonzi chi panorayirwa mwana wacho muranda teerera panorayirwa mwana wacho muranda teerera minister chayanodzingwa kana kudzingwa zviri rafu tinana Jonathan moyo muchi muri kuvaona muZimbabwe todangokupai example chaiyo handika muri kuona muZimbabwe masocialites we are not above the law ese amunofungidzira be it socialite be it anozvitikwai ndiri socialite ndiri celebrity kuti ndiri chi we are not above the law vanenge vachivaripo mapeji vachiona idrama indatini vachiona but ukacrossa line chako chaiko havana basa kuti vakuziva kuti ndiwani ndopa unonyatsokuona kuti haisi nyama havaneinewo kuti vakuziva kuti ndiwani kana kuti kudini uko kunonorohwa mbunuko unorohwa magaro chaicho yekuti unosvuka magaro unogwesha animaona unogwesha isusu tingaundirana tikatukana tikadini aiwa boo zvekuti animaona tisu but timu kumusoro uko mukona vanhu vakatsina winkine vachinyaradzwa vana java mazano muri kumbomona chipeshuka mastriti muri kumbomona chipeshuka mastriti java akati zii madha vamuri kuda kuti havasiwe kutamba navo zvimwe zvinotambai nesu vezera renyu muchituka isu muchituka tambai nesu madha havasi vezera renyu madha pachezvavo vakazvimiririra chaiko madha munhu mukuru handitika munhu mukuru mumaofisi umu munhu mukuru havasi tongoriwo munhu wonje yakafanana nesu handimaona
tambai muchiziva pekugumira. Munogona kubva tinogona kubva isusu titoriwo vana wezhira anomaona titoriwo nazhira asi kana zvasvika pakaipa chako choka vasiwa nekuzokutoraka ende president hava kununuri unotorwa neboys guys garai masocialites unotorwa neboys ndo dzinotora haufi wakaona president achakuzokutora kumba kwako ukuti ndisi hando zotaura kuti apresident ndokuziva imimi munogara panext door pangu no havasiri vanouya kuzokutora. Hanumukona mother avasirivo vanouya kuzokutora mother kuti vaya vakutora kuti ndakuya kuzokutora inini havasirivo unotorwa neboys unoshaira kuti watambwa wastaki nani. Hani muri kunzwa unoshaira kutambwa. Politics is a dirty game. Hani muri kunzwa musatambe nezvinhu tambe kunoku ndokwedu kunoku ngatitikundura nekusocial media kunoku ngatiundura nekunosa tichitamba kunosa muda chidini chipana namalavhu nemalikes tichinyombana ndokulevel renyuku ndokulevel reduku komoda kuinda uko. Amenei indangotega ndingotaura asi makuwa kai ndangotaura pajekerere handiti pane pekuti tinotamba tichisiya pamangwana uko kwatitambiri ikoko hamutotambiriko siyanai nazvo munokuvadzisa mhuri ukakuvara iwe wacho kana muchiti kunga ndonyepa ine mubvunza gonyeti kamuchiti ndonyepa ine mubvunza gonyeti inde munobvunza gonyeti kamuchiti ndonyepa mazita amada kutamba muchipinza aya kaya. Madha vatambiwi navo Diamond unonyura president mungatotamba muchituka muchidi haiwa zvikatongoita zvikapera because president varipo papublic apa vanogara chingo imwe yaya zvinongoitwa zvezvya but kuna nhingirikiri kuna madha munonyura ndochokwadi kuna madha munonyura president haiwa vanotukwa everyday vanotagwa vanodini amana kuna madha munonyura chokwadi. Amen. Ndangoti amboregai ndingotaura ndizivi papapa zvimwe zvese itaiundurana ituka naisteregetai mapersonal grudge yenyu uigwai chaizvo uifambira dzanai mudini but sivanina paripo pekuti musasvitsa mamwe mazita musamapedza pasiriko kwamune hodo dzenyu gwai ikoko meno masiti mufaita nai hanimaona but kuna madha munonyura sikana chokwadi chakanaka timu riri kukuhaipai rese riri kukuhaipai hanzi bvudzi rako ibvudzi rangu iri timu rese riri kukuhaipai chidini unenge usipo unonyura anenge yadaiso manje bhozi rakutora kana neanobvisa hazvina zvotukai kunobviswa marika hakuna zvotukai tounganza madzimaloya unoenda wega wakatemba unononyura unokuvara wega unotokafira mberi chawagona hapana nekuda kwesocial media yambobudisa mari nai guys yekuti zvave worth it zvese izvi ndizvandiri kureva George kuti vana vasi kuziva kuti madha vako vatori deadly zvakadini vana vasi kuziva vanopedza masports vega vanopedzerai masports vaya vega kuti vanenge vasingazivi vanopedzerai masports vaya madha vega. Anyway makuwa ndavhura line phone ai guys taurawo zvinhu zvamuda kutaura nasiti kumakuwa guys anonzi makuwa padiaries saka fonai vanoda kutaura fonai kwanza atorwa ainangu handiziti kune munhu atorwa ndangowa audio ndikarohwa nehana kuti kana zvazvivindi zvacho zvavekoka mva makaoma. Amen but nhasi chaiko chako kune munhu anotogona kupiwa mawarning akatosimba nhasi chaiko kunogona kuti watakapiwa munhu mawarning akasimba tamba ine zvimwe guys madha ukosiyana inavoko vanoda kufona itinzwi imimi guys vanhu vanohaipa munenge musingade munhu guys kana muchida munhu udzai munhu chokwadi I use Chebe Rosemary andotengesa yandongoshandisa havasi kuziva kani kuti politics game hamuzivi kuti politics game guys nongonzi washaikwa iwe washakwa mubhazi uchiwakwira bhazi uchiti ndichamboenda pagwera apa konzi aburukira mukwekwe zvikatovharana kunongonzi vakwira bhazi sisimenda chibva kuharare kuvazoburuka mukwekwe achida kutoileti ndopawagumisira kuonekwa zvatopera kunovhunzwani Shalom because chose zvatiri kutaura toziva zvatiri kutaura
Hanzoda kuita Eddie. Ona ku Eddie uyaiti ku Eddie. Zvatotozviziva. Tozviziva zvati kutotaura. Zvambonyepa. Zvatotaura ndozviziva. Amen. Connection for yaramba. Send after request ndikuse Eddie ku Eddie. Hello. Hello. Maswera says name. Tasura say. Maswera. I starting the iska something. That's all push from the mama yangu. Koma shogari ucha. Because ngachi kwa chari kwa sa maya keka. But then anga chipo taura chipo roto moka ngasanga nebasa resipata ndaunda achika because mashoko achaura ka anogona kutomunyusa iye ari iye manje. Because mashoko achazanzi nika mufarire nekudai ndatya nazvo. I was just shocked. Why is she bringing my wenyika on this topic? I want drama ravo guys, so I didn't know what was going on with that. But I'm just so shocked. Yeah, ndofunga anenge asataziva kuti zvinonetsa svika pa extent ipi. But iko munozati chii guys, people should stop this thing yekuti munoda kuzvita vanhu vari padhuze stereki nevakuru vemunyika guys. And chikachokwadi ngachingotagwa, you need to stop these guys. Ngemere kuti nongoita kuzvita kuvanhu kuzvita kunge vari padhuze nevakuru venyika guys ka siyanai nazvo izvi. Siyanai nazvo nokuti hamusi padhuze, ndochokwadi. Hamusi padhuze. As I am saying to you kuti munoita zvamunoita havasirivo vanouya kuzokutorai. Mototorwa nevamwe vanhu vasina kana bhutsu vakapfeka manyatira mutongoti hameno munhu ari tongofura mberi kufura paka ndovanouya chikutora ivavo. Uzoziva pai wacho chifira mberi kuti vanhu vakanditora vanhu vakabva kumusoro. Ati muri kunzwa. Siyanai nazvo. Vanongotunga futi simendi. Vanongodzwa zvekutya pasocial media akataura zvakadai about mapta anobvanzaiwa ande tinotsvaka kwaari chako mwana obva wazotora munhu iyeye. Auchagwi iwe sari kuti asekwe auchagwi ndati tinobva pana pachida kubasa ndakwira mubhazi konzi aburuka apa achinda patoilet apa ndopagumisira kuonekwa. That's it. Zvapera zvatopera. Ngasadaro though, because anga chikungotariwa sahama yake but this was just too much. It's getting out of hand now. It's just getting out fine now, because even panantero ngakina mom tampana mama wangu akati wana ulokine boy they cannot bother to say nas because that was just too much, because no go taka just like that. And achika master chaura ngasadaro amanye chari I don't know chari mekanani reflection aranyanyisa kunza master vanhu vakuruka. Mumona achaita pasima manje. Hanzi endai kumwana waJoji munoona. Mira tuone. Mira nditarise mwana waJoji tuone foni. Anyway. Amen. Ndozvana nangochana kusimena chivanga vangu arita maine zvimwe vachikuti masviko evanhu vakuru. Kuti masiya vanhu vakuru ameni. Mambo ndari kuprofile kwa mwana waJoji wacho. Njani? Anonzi mwana waJoji anonzi Gwain. Abva kuisa post izvozvi. Hanzi maititi pane muCIO raida kukuisa musuweji. Kuchichi chikuitika apa. Zviri kubvepi? Yes. Kwai maititi audio iyo Patricia plotting to kill you. Inoplay here iwe. Ndenge ndakutouya. Ndinge ndichitora mavidhiyo kubva pavipers dzinenge dzimazigangster. Inini ndenge ndakutouya. Ndinge ndichitora mavidhiyo kubva pavipers dzinenge dzimazigangster. Inini ndenge ndakutouya. Ndinge ndichitora mavidhiyo. Vipers dzinenge dzimazigangster. Timwe
Pani akawanda iswa right away. Anoplay. Got my screenshot. Anenge ma screenshot. Ayatanyura ayaplay ki ma screenshot unai. Pani ma screenshot osai. Pane ma screenshot. Nema chichi kuitika. Kwai life inobayiwa papi. Tomufonera papi kumwana waJojo. Ayo nasi tiri paguwa guys. Nasi tiri paguwa takatonyera kuti guwa padenga. Takatonyera kuti guwa. Tipewo namba yake unowanikwa papi. The two you have pushed me iwent off kwapa ndakakurewa kushingira izi wange ndiani yei. I'm good my sister. Ha feli kuita kuti unodzwa kwachauruka wakunditembaka ukanzwa ndati kunyepa as long as zviri zvekuno kunenge kuri kunyepa ende ndiwe watanga nepikicha ragiri. I am Chief imi Chief Mapanzure imi nashingijire ndimi muri kuita basa rekutyisa vanhu muri ku high office kuita sei kwacho zvakushanyura vanhu naimi basa rekushandisa Chief Mapanzure shingijire kuipisa zita remusangano. Anyway, muri kuzvanachitaura kuti nyaya dzekushandisa mazita idzi musangano zvaipa izvi. Guys zvaipa apaipa kwai tipwe inzwa itapwe ndiani kwari kunzi itapwe ndiplay maaudio ayo tione kuti haurare muharare central here basa rekuti amai dimiti tobva paiso mapikicha eflag maimwana mwana waJoji indapanei pakanzi mwana waJoji aiwa dzikakuzasi pane pakaitwa pamene kuti picture president yakakandwa here vakapfeka chino yes vakanzi pressure zero apa then from there imbomira ndokufonera bheka ari kufona vakanzi ita play these 3 audios tione kuti hauvati wave kucentral here basa rekuda kuipisa zita rafirst lady. Ingakune nyaya pashata kukola dona iti titsvake phone number yake akuita zvikuva zvenhasi. Tipei mutegei guys, tegai mwana waJoji uyu mutegei, tegai mwana waJoji asikana, tegai mwana waJoji, tegai mwana waJoji, tegai mwana waJoji auye pano tiwe zvisere tugunya chituta kujoinisa togoziva. Hello kola muri right here mushe kuri sei tiri kutyika mufunge nezviri kuitika izvi muri kuhlauka kola kutyika chaiko taura henyu aiwa ndikutaura kuti izvezvizvi vanhu vanoda kutamba nemusangano vanonyatsoziva zvakanaka. Amen. Vambobvunza kuti ana Lumumba vari kupi vatizii munhu kana wakuenda unoenda wega wani warega wani arega vanhu vanonyura kana anoita rei vakazombobatwa here vakazombowanikwa. Ndamboda kutaura kuti itai uripi kana nekuziva kuti wakafamba sei kana kuti nhasi wakaenda nekuti no one knows kuti wakaenda nepi wakafamba sei hakuna unoziva. Vanhu vakaita noizi yakasvika nekuBBC zvakangovharana but nanhasi hakuna saka vanhu ngavasatombotamba nemusangano vachiita zvekufarisa izvi. Unotsakatika ukapera ukashayikwa unzi wakaenda kupi vanhu vakaita noizi ukashayikwa ende iyo nyaya yekuti matimu paunenge wari kumusoro kunenge wawega ezvinoizvi vanhu vanenge vachimbokudhonetera mari vachitaaachipfuta kana zii zvavo timu riri kudzivadza kutozvimwira madoro avo kana covid zii vakutanga yavo zii vari kupi izvozvi ini unenge uchipiwa ka$50 kachichinzi famba ivo vanhu vakanyarara vari mudzimba dzavo iwo ndiwo uri paground but uyo padla unoona advantage yako uri America uko handiwana plus uri kungoti pasi nezano that's freedom of choice handika kuti munhu anoda pati ipi asingadi orega anoda handiti mazvona zvichidaro zvakangofanana neni handika ina handitoidi sanu like me I'm just but hatizotauri like zvakaipa zviri personal kune namai unonyura unonyura kunyatsopera ndizvikamati ndimuri wecc
haisi secret. It's not a secret. Yakakwana chaiye achito izvo zvodozikamwa kuti sisi medu vanozvipfekera vaipfeka yellow yavo zvinda kutopfeka blue yangu ende nditongomanya nechimuti changu chekusisisi zvito zvongotozikamwa asi andiyewanda tuka here handina mukati mawana here namba dzemusikana yangu handina kuti dziwane dzauyu ngavamutege mwana cho chauye naye vede vanoningira naye uku muze kuti kwai uyu wauya fonaozve ndifonerewozve naye mwana wajoji fona hako ndifonerewo une namba yangu here daivipina inamba dona hako kola kudonha muridzi wauya uya mwana wajoji mupewo namba kaisi pinai namba mwana wajoji wauya pinai namba mwana wajoji igostira Felicious haiping you mwana wajoji munhu uyu nditotomuziva kuti ndiani mwana wajoji harisi gostiri mwana wajoji ndigweini kawe harisi ghost admin isaiwo namba iripi namba tisikuiona isa hamuna kupina one pina inamba iri pindi kwenda ndisingaioni ndikandimbobvisa ichakanzi right hanzi ed ndambokutsvaga handina kakuona namba yako ana wainyora kupi naye mwana wajoji right unouya joina but usauye nefesi kana usingadi kuya nefesi yako kwachida unongoya nayo fesi yako ndikutsvaga kuedha ipapa right hello dear mushe kuri sei right voice rangu harisimunyatsoita bondi neflu isingaiti aiwa riri kuzvitorinzwa ko zviri kufamba sekuchi chiri kuitika tangona indatadza kukomenda kuda wakavhara chidziro hameni kuti aida kuti ndikutege izvo ndatraya kuti ndikomende zvaramba pakavhagwa chidziro chiiko chiri kuitika naye asikana ndaimboti ndimbofumura here nekushabhaniri nemazizamu anenge ngoma ejekinisheni vana vafunga kuti vakangwara stereki. As much as I don't like my teeth, Patricia was plotting to kill my teeth. I have audios. A very small clip. To play, tachona pabheji pako. Yes. And I'm going Sisonga kuona ndozoti vachatsamwa, but I am not going to shut up. She's not my friend. Okay. She's not my friend. She's not my friend. Who's stupid wow they opened the bitterness group. You know me and someone social media smell. You know that and someone where too much. They opened their group. Doba in the wira munozondo wira na my deko. And it's na my deko. Crystal. Yes. Then Crystal added me to group. Bitterness. Saka group right. Saka group right because you are. So I was there. Group. I was okay. There group. Dakanyarara. Ndichinzwa zvangu vakapota vakunditaura kuseri ustupid wacho ndekuti vainditaura kuseri ende vatitaura kuseri voya futi kuona kuti vanhu havana kukwana voya futi nemaaudio avari kundireva kuseri ndoseka zvangu ndoita kunge ndisina kuzvinzwa ndonyarara mukunzwa nhasi hameno munhu abudisa audio here achinotumira Jane Tishongo. Handitauri namama Jane handitombovaziva handina kana nhamba dzavo ndobva Patricia ndobva atizvoni I suspect this Gwen. This is not the first time, it's the second time. No, anamubvunza ndikati iwe unoti kususpecta inini ndikutozvirwarira handina time yekutakura nemaaudio ndichiendesa chimira manje ndichisa maaudio acho nini pawall pangu ndakumaisa pawall pangu. Uri kuti audio ranga richienda kwa Jane. Yes. Handitomboziva zveaudio racho niro raendeswa kwaJane Tishongo zvoti even Jane Tishongo ndasvika pakunomubvunza kuti ndambotaura nemi here ini ndokuzivirai ukupi. Mama Jane vakati no handikuzivei. Ko rarakaipa sei voice note racho?
amene handitomboziva voice note racho inini ndokuita handitomboziva. call out kwamazoita. Alright. Yes, ndobva ndati no, chimirai manje ndichinyatsoita zvamuri kuda chaizvo chaizvo, ndichitora zvimavoice note ndichizviisa inini pawall ndichiratidza, because unoshandisa kuti hey my ed vazoti, hey my ed vandituma vati my titi, even pakarohwa my titi, she used my ed, she used CIO, ndinawo mazita emaCIO, she even claims that she sleep with mapanzure, ndinazvo, and I'm going to put it. Mapanzure ndiani? Hands bring no ed. Saka iyaiudza iwe nyaya idzi vaitaura kamugurupu ndakuzviburitsa kainini. zvinhu zvemugurupu. Yes. Alright, saka iwe waisevha. Yes. Zvirimo mufoni yakaremerwa. Mboplaya maviri tiwe. Zvakaoma. Imboplaya maviri ako timbowa maudhiyo. Ndaisa pawall. Hasi kuplaya. Handina imwe foni. Hasi kuplaya wangoisa screenshot. Aiwa, izvozvi ndaisa iwe. Izvozvi so? Mira tione. Screenshot, alright. Aiwa. Hapana apa. Pane one yakanzi maititi audio is plotting to kill, Patricia is plotting to kill you chat. Hapana mamwe ari kuplay apa. Mama aplay ama screenshots. Adona, ndivunga network. Hakuna ningikiri uko mwana wa George. Hakuna maningikiri ariko hakuna ari kuplay kuma screenshot ai. Kana kuti asi yati screenshot here guys. His screenshot here. Is screenshot. Chero aya ama screenshots ai. Asi ma audio. Kana nditogona kuplay. Ma audio here guys. Ma audio here. Tusati kuda kuwaka kuti tikubaya kuplay hazvisi kuplay izvi guys. I screenshot. Ma screenshot. Ma screenshot hazvisi kuplay. Atichazongoshuwa so far atisati tawa do anything. Ma screenshots chat. Ma screenshot. Nei mwari. Inga kune nyaya dzikukutu. Imimi fungai maruto munoti kwadzi stop izvo zvakazara kuwe kwake. Kumuti stop kutaura pana pasi kuwo kwakazara zvinhu ari kuposta kuwo kwake Queen. Saka imi munoti kwai stop it kuti adi izvo zvatobvondoka kuti ari. Musadaro imi. Mutai kudaro, it's wrong. Imi maiguru nyararai. Sena ina nyaya idzi. Munhu ari kutozvivavira ari kutopenga kupeji kwake. Ari kuvava kupeji kwake kwachitoka namazvinhu izvi. Achitaura ndoda kubaya live. Imi moti kwai sena nazvo. Rekei munhu ataure tiwe. Asi pane vachitwa makuhwa edu andi munenge muchiti taurai tiwe playai. Taurai play tiwe. Isina stomboti ngazvimboplayiwawo tiwe. Kuti kwai vanhu vasane nazvo. Haikona kudaro, be fair. Be fair. Guys. Amen. Amen, guys. Fonai guys. Fonai. Idzinyaya dzinenge dzitori deep guys. Dzinenge dzitori deep zvokutodaro kungoti asati tahwa edu nyaya dzacho dzisere asi kunenge kutori nedeep nyaya uku. Kunenge kutori nedeep nyaya. Aiwa, ndofunga chaplay yake ega. Pamwe chada kuzoplay yake ega mwana wa George. Ini Gwen ndomusiva zveini. Gwen. Hello, dear. Adona ndofunga network. Hello. Yes, zviri sei dear? Quite Ndinobvunza. Tipeizve muchemeresa kwaamugulezi zvamunokuita hazvimboshandi. Munokutwa munawo maudhio musingati kandikandireiwo kuWhatsApp uku. Imi iwe fungai maruta. Gulazi. Kandai ku Adona nenetwork. Gulezi ari kuti ndinawo. Pandai kuseri uku. Tiweka. Aiwa zivanai kuri kunzima audio aikandwa mugurupu. Saka iye wanotora mugurupu aikombaila achikombaila ende zvakaoma. Vanhu vanenge vachiziva kuti mangwana inini masocializer give up guys.
nhasi ndiri kunyatsa kutaura zvanoda ndakuudza kuti zvino fire for fire. I told you fire for fire. Guys, masocialites kugara wakatotiyana unongochiza kuti unoona kuti Bullet mugurupu muri kudzimaita uko andika vaitorekodha because aiziva kuti one day chete pavanobhondorana umwe anenge ane leverage umwe anenge ane leverage ukada kuti chakati kune leverage inobuda ukada kuti chakati uyo anobudisa ichi kugara vakatiyana kudai. Taura hako Bullet. Ndandichiti kona adona haasi kunyanya kutipa nyaya kana kuti isusu ndisi tisingagoni kubata because maposa ari kuisa zvidimbu. Don't threaten whoever you are threatening. Just get straight to the point because it seems like you've got a lot of information. Zvino ukataura nezvidimbu you end up incriminating yourself because you're withholding information that is critical. What if akamuka akafamba mangwana uzoti ndaivavhundutsira kana yanga iri information yanga iri mugroup mamwe magroup members, can you facilitate and give us that information because musoro wenyaya hatisi kunyatso kunzwisisa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. And at the end of the day kana tikada kutarisa iye jekeche nachikiti vakangofanana vese imhondi kana vaiplota kuuraya vamwe vanhu ngavangouraya nakatizorore. Unozati chiri kuitika chii apa mazita otamba atakutaura kumutamba kuti ingatiuraya naiwani tatipo pachaverega vakunzane vaparadzane vasimazita vanoyura iwewe wachane evidence kuchabvunzwa kunzi why were you withholding such information, why didn't you bring it on from a long time ago, wakuzoibudisa iko zvino iwewe paitaurwa nyaya idzi waipindura kuti chii? Newo waidziyawo muti wembavha saka ngapotitaura kuti ningi period. Because right now we're confused. Taenda kumaposi, audio yake is about 6 seconds long. Why want to audio you? It's about 6 seconds long. Patricia achingotara kuti inini ndinobva ndachitora video. Oh, ichidatiwa short. Pane ma-audios. Saka ane munhu waari kutaura naye nemadimikira achimutaurira indirectly kana kuti but ma-audio they cannot be played. They are screenshots where she's telling somebody kuti kana kuti ari kuthreatena munhu kana kuti ari kumuvhundutsira hatisi kuziva iye nevanhu vaari kurwa navo vanonzwisana. Ndoda kuziva kuti nyaya yatangira papi because jekechi auya akazotanga kudhomuka achitaura live yake hatisi kuwisisa anongori mavhuna marara. Shoma utachicho anobudepiko timbo wao because anigara chasongobuda zvawo vandisima pakunetsana kwedu hapana kana wani wavakamboenda kuhondo kana atoziva kuti pfuti inobatwa sei but tiri kunzwa kuti kurutaurwa mabig names. Mabig name ndo wandivhundisa wangu mabig name ndo wandivhundisa achimurenga pafacebook. Mabig name ndo wandivhundisa zvangu ini kuti mabig name apa saka tokomera mwana wageorge atipewo information yakazara because right now somwe tiri kurembera hatisi kuwisisa kuti maaudio aanedi ngaangotipa kana anga ari mugrupu rebitterness please tingotrasta nyaya yekuti betangotiwa because kana zvaziri group which means there are more than 10 people that have got those audios. Hatisi kuda vanhu vebitter family panapa ngaaburuke zvake. Bullet ngaatoburuke panyaya iyi because ari kusaidira paticha Jake hatisi kumuda apa ngaaburuke. Buruka zvako kana uchiburuka because nawo mavillage handina kanambonzwa maodha ajeki handina zvandonobozviwa so don't include the wrong thing. I haven't even heard a single audio from Jekechi. Ndaswera ndiri busy nevana ndosaka ndakwira mira musatukanye mira indibvunze guys asi tiri kuti tiri pamakuwa andigaiza tiri pamakuwa mira bullet simbomira guys kana tiri pamakuwa ti mune mune chipokana here guys so takati one side haisisiri fake kanyaya game haisisiri fake zvakaoma handizivi
kuti kwai kuditi titogoshaya kuti kudati gatimbowa kuti titaure kuzama tiwane mari paaudio acho. Jekecha problem yake ndeyei? What is the problem? Ndamirana Jekecha kana ndikamirana mwana waJeorge problem yake iri papi baba? I want to understand because uya akaita live 2 seconds ashataura taura zvina kuwisisika ine ndaswera ndiri busy ndiri kunzwa kunzi ndaona live uchinzi wanyadzisa paangachita live yake achitaura angachitaura off topic but live iri kuti audio iri kucirculate I have not heard it. Why you live waione? Ndaona live yake but I was half asleep. I was actually tired. Okay. Handina kana mbozwa zvine musoro but kuri kunzi kune audio yake iri kucirculate iye achitaura iyoyo ndiyo yatiri kuda kunzwa nemaaudio ayo mwana waJeorge tibatanidze nyaya. Ndoga audio ndo atatichimirira kuti tiwe kuti maaudio achari kufamba sei. Maaudio ngaachiuya. Thank you very much. Alright, chapeka timbo wakwira apa right. Hello kola watakakwira. Siswele murise. Mushe kanjani? Ini ndawe uzomisa awu sisari kuti hanzi bitterness family. Life yamaita haise kuti hanzi zvoni bitterness family or cat family or whatever. Munhu ari kukwira aine zvinhu zvake opinions ake ada kutaura. Saka zvekuti hanzi bitterness family ini ndiri bitterness. Hapana ndirambidza kuti ndipinde ndichira ndiri bitterness. Tiri bitter and we will die bitter. Iye kana ari imwe family ngakwire wataura kuti isusu tiri family yakati. So ngasade kuda kubhula vanhu panapa. It's a fair game. Tikutara ma points edu hapana zvokunzi hanzi uyu ari kubelonga kupi kana kuti kupi. Ini ndikawa nditi ndiriwe kwakati zvine inewe iwe kwira ka iwe utaura kuti uri wakati taura point yako yatopedza handina point ndiri kuda kutaura point yo yebitterness yo iwe unogonditaura point yako ndiwana nai ndiyo point yandinayo yo yekuti ini ndibvisa exactly saka undiudzire kuti hanzi taura point yako haikona kungopopota iwewe chitaura zvawakwirira ini ndataura zvandakwirira handisi kuda kaudzika kwacho taura kanyaya yacho hauna point yapa kwana yapa. Yes, we are bitter again and again and tiri bitter zvekudaro ende tichamba tiri kubita whether you like it or not, whether Patricia ari wrong or not haasi, we are going to support the same way you support Kate family imimi is the same way we support bitterness family square. Ndinadzo zvokutodaro naimi zvinizvi bitter for bitter again and again tsepete takananga murise murikudona madona 1-1. Hello dear kuri sei? I think Sismeli I think apati zvekunzi family ipi inyaya ndiri kungoda kuti vanhu vangana zviri paground ndatokuza chine kuchaiko apasi kuda zvekuti family ipi kana ipi. I don't think kuti zviroda mafamilies izvi. Zvachikuda kuti munhu yataure personal pfungwa dzakaniti kwete zvekuti ndiri family chakati kana family chakati. Pari kungoda munhu ngataure pfungwa yake chete panyaya iri paground. Hai ndananguya kuzotaura chiro kuti bitterness family madzva the beginning of the end ende vari kuondomoka mamboona here kuti ana kokiyana vanosishaya malive kuri kushayiwa here malive kwachikokiyana uye mabitterness hakuna because bitterness family is going ngondo. No, Bye-bye. But I think Patricia ari kuZimbabwe haasi kufanira kubudikira achitaura zvaari kutaura. Zvinhu zvoda kuitwa nevanhu vari overseas. Iye dai rumwe dai adzikama siyana nadzo, especially dzemisangano dzaakupinza idzi. Pamazita ndo paangondityisa zvekuundurana izvi aiwa undurana chose henyu hamene family yakati nefamily dzipi dzaboda aiwa ponda nai chaizvo asi iye nokuti anozozvishora mangwana ekupo anorohwa animona ende pakurohwa manje zvinoita kuti anenge aega guys ipapo ngatinyatsokuisana ipapo guys nechokwadi live yaiti ari kuratidza kuti ari kutya because matopic acho anga kusanganisa akabata ino haachanzwisisi kana iye kuti ari kuti chii anenge abvunduka nekubuda kwaita aiwa munenge imagine kamene ngiti muri kutaura muri kuzvikona uko kurongozwa 1 kwa 1 anobudisa zvinhu zvinenge zvine mazita anenge akadaro andinoona zvinozonetsa anditi kuona zvakaoma regai ndone zvamukaita kungotaura kuti dai vanhu vasiya zvemafamilies izvi aiwa vanhu vanotaya vanoda havo asi pafacebook reka vaite mafamily avo. Alright kola, thank you very much. Kola vamwe hello. Okay. Hello Sismeli. Yes. Dai vanhu vasiyana nazvezvi chokwadi zvamutaura kuti ka vanhu vanofira Facebook
kufira Facebook ende uchifira vanhu vari kuchando, iwe uri kuafrica uko uchikuzurirwa nevanhu vanenge vari kuno kuchando. Bheta vanhu vasiyane nazvo izvi, unosiya mhuri vana vako vachitambura. Ezvinezvi kana zvanyatsosvika pakushatisisa chaipo chaipo, vese vari kuti isusu bitanesi ketiketi, amumbovaoni padhuze. Iwe kana kuri jeri unoenda unopika wega, Hai maaudio enda ndapiwa hana kumira mushe. Chionai maaudio anotanga kuti atove muchembereso kwavatove nawo kudhara. Ari kunzi hana kumira mushe, saka tichagozoziva ipapo. izvi zvekupembedzwa nevanhu vekuno kuchando izvi dai vanhu vasiyana nazvo, dai vanhu vangoconcentrata nekutsvaga mari kuZimbabwe vachiita zveupenyu hwavo. Regai vanotuka vari kuno because they are far away from whatever drama dzekuZimbabwe. KuZimbabwe hakuna iyoyo. Kunonetsa uko. Yes. Kunonetsa kuZimbabwe, munoziva imi guys, kunonetsa kuZimbabwe. Ndosaka tiri kuti kana masocialites pakutaura paya, dei ngavati isusu kuno kukuundurana chaizvo. Mukona zvamuri kuita izvi, family yechakati family yakati kuundurana chaizvo, unduranai. Hanimaona. But kuudzana chokwadi pamasocialites apa, kune mamwe mazita ekuti dei vanhu ingwe chaiya munoita but musapinze izvi politics izvi guys, ideti game. Ndo pane topic yedu ipapo, pane nyaya yedu, pane gwara yedu ipapo. Kuti politics izvi mukada kukwira pa mukati tokuundurana keti kada kueka chaka zvikiti zvinomaraka zvinomara kuti zvekutamba zvikada kuesvika kuundurana neBitterness family Bitterness yacho inenge ine moto zvakada kuundurana one Bitterness tongoti haiwa hai entertainment hazvina kwazvinoenda hanoona zvinongoperera pano zvinongopedzera pano kukapeta iwe uchifurirwa uchimhanya uchiita ndiwe uri paground uri kuAfrica ikoko uchimhanya uchiitiswa zvinhu zvisina basa. I think dai vanhu vadzidza from this kuti azvibhadhari izvi kutotsvaga zvekumhanya vanhu vachitsvaga kana madomasi ekutengesa pamusika chaiko kutori nani rather than kuswera uchipembedzwa nevanhu kuno kuvanoita malive nemawifi efree ekuti kana ari paari anongohotspota paanenge ari achiita hake zvaanenge achiita. I think inini advice yangu ndeyekoti whoever is calling themselves bitterness or what, I think the bitterness now dai yachimira onai kwakuzoenda nyaya kwamatambira kwacho ndokunonyudza. Dai mangotamba muchitukana imimi muchingoita zvamuri kuita pati zvevazita vari kubata izvo. Ameno Sisimeli, thank you so much. Alright, ikona pamazita ndo pandangozoti hangu kuti muite zvokuti mudzoredzane mbijana guys, because ukoka munomusupporta yes but hanzi Sisimela have a message ndikuti kueda iri kuramba iwewe ningikiri iri kuramba indi senda futi anomuona izvi zvinozonetsa pakuti pane kana katogwa uko kumusoro itina hamuzokwanisa kuti muzoita sei pakadaro hamuzokwanisi. Hello dear, maaudio ndapiwa maaudio Sisimeleka une audio iwe pandikumatengesa manje wagara hapo na maaudio ako kutenga maaudio achazogobuda atokugadzikwa atokandwa maningi iri paplatform achizi ari kupromeswa kumuti oda kutitengesera kana gara hapo nemaaudio ako wangu tichamawa isu tichamawa kana aiwa ndikujoka kwasanda manzi ngati iwewe ndiwabata audio kudhara waplaya iwewe ndikatimbonza kuna indi ndinatimbonza kuna indi. Alo indi makadiyeni vakuru venyika ausori makadiyeni Sisimele mapenzi enyika matiri bhouri sei hesero wakwa Sisimele. Hello mama, good, how are you? Okay, listen guys, I'm a self-appointed cat family, okay? And ndauya neaudio yangu yakatumidzirwa mana Titi namatiti kuti ndikuplayere saka this is a new revelation of audios. Since vanhu vachifarira maaudios Sisimele, can I play the audio, the response from cat family from what is going on? Okay aiwa pamakuwa saka playa yenyu. Yes, thank you very much. Welcome back to Makuwa. Yes, Mbomira izotibonzwa pamakuwa saka rikatimbonzwa kuwa ndacho riri mumaaudio playa audio Sabina. Tom Jones tiri self-appointed publicist. Yes, inina Tom Jones tiri self-appointed publicist of MyTiti vatipa maaudios to give unto the world. Saka this is the response to Cat Family, to everybody who is watching it. Please hold on.
ndoplay iri kunoka ndakutimudzira imi munokara maikombe aiwa maaudio aiwa Sabina pane munhu ati kwanzi pane audio yakandwa hakuna audio yakandwa audio yakandwa yekuita kuti aplaya chiplaya chintu yangu iri stronger saka maititi ndiyo response yakataura kuti vakati aiwa Boeing 777 watimirira for a long time. This is my response. Please hold on. There she goes. Mirai muntu vachitaura ka vakutaura sekatsi havachakwanisa kutaura shona. Alo Mchembere Soko. Saka ndati maaudio ka ini ndapura akawandisa ende zviri kutyisa zvirimo saka kuti aiswe palive ka inangu I don't think it is right, but ndaona mwana wagwena I think aisa mamoko but andipa maskati nakumira mushe ndamurambidza kuti asatombo aplaya palive but ndaona akuita ndambomutsiura but kune zvimwe zvinaumira mushe tichazotaura nemi later. Aiwa mira usatize Mchembere Soko ngaamire ipapa aripo here sisimene aripo Mchembere Soko Soko 100 pounds yangu yandakakubhadharira kunasuwa Sabina chipakakuwa mani chikoira Sabina ngouya kuporonga zvinhu zvose zviwo anoti nyaya inotiza achakutiza guwa redu ranga richinyaso kwava zvakanaka uya hona yauya maikinda zvinhu zvose musango garasi yatogosira kira anoshandisa ndakanga amwazvida edha nekukanga bendisina mbomi edha but antimerika ini nangu kutaura handisi kujoka munoziva kuti handiwanzopindira nyaya dzemaaudio mwana wageorge munoziva kundotaura naye zvekutodaro andipa nditonangu ndaanzwa haana kumira mushe mamwe acho hakuna Diamond ari kuti kune maaudio amira iyi Mchembere Soko ari kuti kune maaudio akandwa hakuna uku hakuna maaudio akandwa uku ndini ndatomufonera akanini zvimwe mwana wageorge zvimwe zvinhu anotanga kandiudza maflat ndo yataplaya iyi isina chinhu iyi ndo yataplaya vanhu handisi kuda but maaudio ka guys ka zvamuri kutamba nazvo ka izvi zvinhu hazvina kumira mushe indaanzwa but manje onai Mchembere Soko zvazvinoita ka onai ka kana pasina audio yabuda hapana nyaya hapana andikuudza vanhu apa kana azobuda anenge abuda but inini ndaateerera aripo hanzi raplewa kwatomu aiwa wangu uri kutorasika raplewa kwatomu kwarisiriro kuri kuti iwe maaudio ai ture maaudio iri kwaplewa one uko saka aiswa yamascreenshots isu tiri kuda maoriginal audios aya mascreenshots aya isu tiri kuda maoriginal audios ndo ari kunzi ana Mchembere Soko uraina gweta akupei maaudio but haana kumira mushe mutanga maateerera kuti munokwanisa here kuzoaplaya pasocial akweni ndiri kurega kuplaya angoti ndakarekodha ndingoplaya ndamuudza kuti ina munogona give it to anyone Diamond uya hakuna ndauya neresponse yangu. I hope mafara God bless taiwa tafara tainzwa response yako. Thank you very much Sabina waita hako arisekupunta ndichakubata kuwhatsapp ndokubata kuwhatsapp. Thanks so right Diamond sisimeli iriko ndofunga hameno zviri kuita foni itoriko yakareba ndogona iri long zvokuitoriko vekuintelligence oraiti wo asindimira itoni oraiti ndaiwa chinyararai chinyararai zvetiwe. She's my boss. Temba muriswa, he is my boss. Ndinoenda kukaro yuko. Ndinoenda kuborodhe ubruku. Ndinoenda kunotondi titumula Temba.
tinosangana kumafunction nanamary why agotinyepera 2 mai jere izvozvo vanga shori kwamai munangagwa vanoshanda kuintelligence ndakasenda mapicture avo munomu ndovakatisendera kuti picture riri mukati vatumwa vapiwa information mulisa she's my boss Temba muliswa he is my boss ndinoenda kukaroyuko ndinoenda kuborodheo bruku ndinoenda kunotondi tumwana Temba tinosangana kumafunction nanamary why agotinyepera 2 mai jere izvozvo vanga shori kwamai munangagwa vanoshanda kuintelligence ndakasenda mapicture avo munomu ndovakatisendera futi picture riri mukati vatumwa vapiwa information mulisa she's my ndoirese here ndanditongeri kugumira pakati nai muchemberezoko sendi maaudio handine limwe kune zvegold kune dzakawandisa saka ndikuudza kuti iye ndaakupe ega gweni inini hamunogona kuwadza ndangopindura pamanditi muchemberezoko muri kumutinyarara tete vangu mulisa she's my boss Temba paine vamwe harisiriro voice rake amen hatichazivi amenu zviri kwamuriwo munhu nemanzwiro anoita ina handizoziviwo handiziviwo handizivi dewa daiwe gweni tikandirewo maviri tuhawo naiwe gweni oyo friday wati tinovata mangwanani akadai chingotipavo maviri tihwe tuhawo zvinzwa inini makandibata musheka munorarama tikuitireiko chiko dai muchembe tikutengerai chiko kuti mungotipa maviri mutange mahetsura naro ndondoriwa nepi ndipei ndisvuti ndihetsure ndingadori svuta ndihetsure bhabai ndangoda kuti ndikudze kuti aiwa ndinazo information ndinaanzi iyi ndeyakare iyi ndeyakare odzo pakaipa handizivi hangu guys I don't know but ndikuona sokuti amen I don't know kwanzi akataura kare kuti Temba ndibosi wake okay saka zvinhu zviri papublic knowledge zviri papublic knowledge vamwe vakati asiri iye musamunyepere handitimaona vamwe vakati ndiye saka amene zvazviri kungoita so semabakedhi achona ndiwo aramba kuti ayanzoti handimaona dei anga anzoti maaudio tayanzokuwisisa kuti zvazvo zviri kumbofamba sei asi chokwadika I think thank you anyway kukangama kuti pane vanhu ndimbokangama zvekuti pane masters handimaona hanzi mina I said it's not a voice full stop okay hanzi it's not a voice okay makati the estimates is not messing up. I don't see anything so incrementing personally. Yes, on this one there's nothing that is incrementing. I don't know zvakunonzi kune dutu zvenai guys zvakunonzi asi kuti chiripo ndechekuti guys inzwai handizosiya hangu mamwe information dzemazita anobuda mumaaudio aya kuti vanhu vari kuburiswa mazita ava mungangoti henyu hapana chinhu chiri incrementing so far but hatizozivi hedu kuti vanhu vari kutaugwa mumanikikiri umu mumaaudio umu handitimaona kuti zvinenge zvitaugwa information inenge chinzi ndekupublic here kana kuti information inenge iri yemukati handitimaona handizozivi zvangu ipapo I don't know about that handizozivi hangu handizozivi hanzi pakufutirwa foni hazvina kuonekwa hatiwoziviwo kaisi tikungoita makuhwa pano isi hatizivi isu chedu tikungoitawo makuhwa pano tinhasi Friday tikuita pakatonyorwa kunzi makuhwa padengapo but zvekuti zvazvo handizozivi hangu ipapo kuti zvinozofamba sei I don't know. Okay, Louisa, I can't aid you mbobuda udzoke can't aid you mbobuda udzoke uye guys joinai live muye mutaure utiwe tikungotandara guys tikungotandara handika tiri pano kungotandara zvedu handitika uyai guys uyai hanzi say last week mafana sina kuoneka not adding up quite simeni tiji ayo kwana imini kwenda kobikiswa mbodza kuti indikuita makuhwa indakutaura kuti makuhwa ndobikiswa mbodza wambondi wani ndombota zviziva indakutaura nyaya kuti kuma audio musapidze mazita evakuru ndo pane point yangu because audio riri kwaJones uko iro harina kuti haasi kana kuti ndiye handika ringori clear kuti ndiye akataura audio very clear handitika
izvo dzimwe nyaya idzina hatizivi. Isi tiri pamakuhwa ndobatiri nhasi. We are doing makuhwa here. Hatisi kutombobika mbodza because we are not taking this to heart and we are not taking it personal. Amene mutopinda nemoyo isi tokuita makuhwa. Tokuita makuhwa chete nhasi zvapera. Date yako Viola. Date yako Viola. Masora sei? Yes, zviri sei? Yes, can Viola. Aiwa, chida kutaura chokwadi, vanhu ngavateerere voice. Munhu uyu atuma kuti apretend like Patricia. Patricia vere kana akazarirana anonzwika kuti ndiye, anokakamara zviye zvinonzwika. Munhu uye she's pretending to do like Patricia. Akonewa. Maaudio ndekubikira vanhu vasingapusise nezvinhu zvakadai. And kuti nditaure ndisati ndadonha network iri kunetsa. I'm very sorry Viola. Iri kunetsa kwandiri kunoku saka ndaenda ndingoti isaituma words then ndodonha zvangu isati yandidonhetsa. I'm very sorry. Muri sei Sisimeli? Tiri right, muri seiko? Right, sorry handika waste nguva. Kwe vana muchemberesoko, what is the reason of kumira padenga apa? Kana musiri kuda kutipa zvinhu, kana musiri kuda musade kunyengererwa nezvinhu zvisina nebasa rese manini. Hatidi zvokuitiswa muri vakadzi vakuru. Kana muchida kungoburitsa information, just bring it like that. Why do you have to come here muda kuti shainirane zvinhu? Kwete kuda kuzika mwe kana kunzi munayo information. Kana minayo katipei, naimi asikana. Kwete kuda uya panapa vanhu muchinyepera kusungaira vese vaka vachikwirana uya mukadzi wema muchiti mwana waJojo. Tikwanirei panapa, bring the information, simple. Thank you Sisimeli. Thank you very much. Donapo. Uye nikisi. Right, but vakaedwa paimbo mira chimbowafona ikola kola wacho adona mira ndimufodere picture. Uye nikisi. Vanhu vari kuda information, vari kuda makuhwa. Aya makuhwa tiri kuita guys, musapinde nemoyo. Isi kuita makuhwa. Chete nhasi tiri kuita makuhwa. Musapinde nemoyo. Nokuti isati muziyo kuti hatisi family. Isusu we are not family. We are not family. We are us. We are not family. We are us. Madonna dzimaifoni kumashure kwenyu kokoni. Dzimaiswaga kola, dzimaiswaga. Kana mina yokatipe. Dzimaiswa kola. Kati vadonedza handei vari pafoni handei Viola taurai tinzwa. Vanhu comment section vangoti ndiro voice arizi. Kana muchiendai munotira malives aPatricia, mozotera nevoice raitaura audio hazi. And kana vazvizive, this thing is a dirty game. It's a dirty game. Sezvamutotera nayo dirty game. Yeah, it's a dirty game. Kuti kunobikira kuti vamunyudze muri kuona. Okay. Saka kwai i-dirty game iri guys. Uya nemuono kuti zvese zviri kuitika i-dirty game. Voice harisi rake pane zvaitika kuti paro i-dirty game, pari kutambiwa dirty game. Posa pasocial media. Game pasocial media apa guys. Saka i-dirty game. Rekani mbotaurawo Sisimeli. Okay, muri sei? Mucheka njani? All right. Inini zvangu, maonero angu, I don't agree with Viola. Iri ndo voice raPatricia, iri ndo rake. Common sense, this is coming from someone wekukemp kwavo. Mwana waJojo angari kukemp kwavo kuBitterness family. Saka angazouya nezvinhu zvakabikirwa zvokubikira Patricia hawo. Ivo vari kusame camp. Patricia chaiye uyakunyatsonzwika kuti voice rake. We might try to say mubikirwa or what, but the honest truth kuti ndiye. Even kukakama kwake kwakutaura kwacho ari kunyatsonzwika achikakama ndiye. And intelligence angachitotaura kuti haagoni kuti intelligence, anoti intelligent. Ndiye ndotomuziva, ndo matauro ake. Even some of the words, the way anopronounce nayo mamwe mawords, you can tell kuti ndiPatricia, she is the one. Thank you Sisimeli. All right, Kola, thank you very much. Hello, vari pafoni. Hello. Hi, Sisimeli. Hi, how are you? Chimbonditenderewo kukuita disrespect. Ndoda kuti
mafollowers azive kuti hamuna kundituma. Kuti mafollowers azive kuti hamuna kundituma, kuti handina kutuma. Hamuna kundituma, ndoda kuita zvamusingafarira. Okay. Ndikuda kungotaura kuti timu riri kuda kuwachisa Patricia muchiimitata voice rake foko muri imba dzevanhu. Mazvenga, we know you very well, muri madinga evanhu, and we know kuti you have been behind for so long kudonedza vanhu, but mend your ways. Haikona kuda kudonedza vanhu musikamba neChristmas basi. Musikana ina handitaura hangu naye, but anouya direct. Audio racho razowira mumaoko evavengisi vanhu vasekora vari vestrong. This is their life. Imbwa dzevanhu. Bye-bye. Yeah. Kwauti uchatukwa kana zvikiti zvaya zvichikutuka mumarane inoda kungotarisa vodziramba chikumakuwa hamene gogo. Hello Kola. Hello Sisimeli. Muche taura tinzwi. Yes, taura tinzwi. Voice ra Patricia toriziva zvedu. Toriziva this is Patricia. Inini handisi Bitterness family, handisi Cat family zvangu. I am me. But this is Patricia Jake. Ndo zvandoda kungotaura zvangu. But chandongoziva ndechekuti chokwadi changobuda. Because mavoice achangotanga kubuda, but still aba kutaka kuwanda but zvichazobuda pachina. But this is Patricia Jake. Hakuna chinhu chinoitwa chigoramba chakavharidzirwa namanyanga ariputiri. So that bitterness yavanenge vainayo iyoyo ichatozongovadzokera. So this is ndo mabudira zvinotongoita izvo, because bitterness uroikawo. So this is Patricia Jake. Ini ndomuziva zvangu zvekuti intelligent izvo ndo zvaanoita zvechokwadi. Right. Thank you very much Kola nemuono wenyu. Network irudonedza vanhu naye michiko. Right. Hello pafoni apo. Hello pafoni. Hello pafoni. Unmute. Oh, sorry. Unmute. Waita pamute futi. Enda pamute kanibona kupa mungangoda kwadonedza kama audio mu inbox kana audio ina hakuna, because pasina audio hapana nyaya guys. Pasina audio cheo wakati chikiti hapana nyaya pasina kana audio akati chikiti chaiko aiwa nyaya hayo panenge pasina, because tikangwa kuti audio tinao asina kunyazonzi mvuma audio aiwa nyaya panenge pasina. Handimaona itai kuti audio munyazoti mvu tinyazokuwa kuti audio ati adoni toza kuti chi maudhi ari kune one ratangowa uko chete uko ndo ratawa rairi kwaJohn Zuku ndo rega ratawa audio iroro ndo raita kuti nditoti katimboita makwa kuti wei ukasapinza zita ramai mukati wedu pazvinizvi. Anomaona svoga pati mamwe aya songobuda waya hatisi kumawa dei anga machitipo kana maviri zvawo tachinyatsokunzwa kuti muri kuti zviri kufamba sei maaudio acho. Hello Kola. Smeli muri sei? Muche kanjani? Zviri right. Munoona Smeli vanhu vari kuAfrica kuti tinenge tichivapusha isusu tiri ku.com kunoku. Tovatumira tuma 20 pounds tovapusha tovaisa kumberi. Kana mota dzenzi dzisina manhamba plate dzauya uzovachera vanocherwa vavega tinenge tanyarara zvedu tiri mukona kunoku. Handimukuona uyu Jeke mazita aisa azvinyudza ega. Hapana zvinobvunza nzi maititi vazopindira papi. Zvaitaura kumaaudio ake maititi vanga variko. Inda vanhu vaida kungopinza munhu paasingakwani. Ataura mazita ake ega achifunza kuti ari kusotesa iye achitozvinyudza ega. Ndozvandaida kungotaura chete. Ini kungoti maaudio azolika hawo ndofunga zvinhu zvivaingozvitaura kuseri. Handiwana pachavo zvichiva wangoperera kuseri ikoko mene zvazombobudawo sei kumamirana manje wana kubuda zvazobuda sei manje pofu pakaipa vasurirana vega kubackground vakudzosa nyaya dzavo kwatiri. Isu tonzanzanza harisi voice raJeki asingazive voice raJeki ndiani. Pakaipa. Akanyura ari one mota dzisina manhamba plate dzinonochera iye handiti iye akanhongwa panga akawanda ndozvaachangoitwa zvimwe chete. Vanhu vaive vari very dangerous Smeli vanokufollowa nedzisina manhamba plate. Aiwa vanhu pamazita atuka here haana kutuka pamazita asi iwewe chaiko uchazoshandisa pfungwa dzako unyatsoziva. Patinotamba social media tinotamba nemamwe kuti hatitambi nemamwe kune mamazita asingatotambiwi nawo amunotoziva imi muga kuti anopisa
handiti akunotoziva kuti anopisa. waita nyaya yako kuti hanzi ndauya kuzobviswa namai venyika unoona zvinoita manje nokuti next time pakaita dzimwe nyaya pakadai vanonoredza masekuti saka kune vanhu vanoitigwa mafavors and stuff like that dzinonetsa nyaya dzinopisa guys katikotaura chokwadi politics kuti zvedu zvomasocialite dzikwani dzinopisa chete simple. ungati waita nyaya yako yaenda kukoti kuti ndauya kuzobudiswa namai venyika vachifambira kuzobudisa iwewe vanhu wega kufarisa kwacho kumwe kufarisa kwatukuita pasocial media pa vanhu vari kuzinyanya panzi hapana kunyura kwanoita tv reiko aiwaka mimi wakatopinda nemwoyo usapinda nemwoyo mimi unofa nebp uri mwana mudiki ndondipinda nemwoyo isocial media tiri kutongotamba so tichitongofara so ukapinda nemwoyo unofa zvinhu zvepasocial media vamwe vakanotorwa kubhabhashop zvichingonzi kutamba zvichongonzi kutamba nanhasi varipi mimi haasi I think mwana mudiki understand the politics chaizoti dzinotamba sei hatodzizivi dzotambiwa sei politics dzepazimbabwe kutomuona hadzizivi murume mukuru nanhasi hazikana kuti hadzizivi politics hadzizivi zvanakidza muchitaura kudai so pakazoni padai so totakubvunza kuti mimi huya utiudze kuti zvinofamba sei wakazoti chipaya iwe sha ameno vanhu vakashayika kubhabhashop kumwe dzatorwa nemota yakadai nanhasi hapana anotipa information kuti munhu akaendepi kunyura hapana hapo kuchatanga Tom Jones achitaurawo mazita iwaya achitaura mazita iwaya ndokwadi kudai vanhu vanonyura musatambe ndosaka muchana tamwana vatingogara vari kusaidhi kunoku vasingakorosi bhodha kuenda kubao handimaona kana vanonyura guys vanonyura havo vanhu vanonyura ameno vanajonza vachitaura mazita hataugwi ndopatungotaura ai avaziva vapolitics pazimbabwe havasi kudzihwisisa alright tiripo kola hallo kola vari pafoni yes how are you muri sei pane gawi atanga kupinda pine diaries mother whatever hande ini nangu ndakwirira kuti vanhu vari kuti asi voice rapatricia mwakakurirepi kwamusi patricia achikakamira plus iye patricia wacho bune wabvuma kuti mavoice note angu bye hatina kuhwisisa wati chi kola wati chi hatina chatanzwa right munhu wamuri kuti edi muchindichega paari chido ndisabhina uyu deputy parent wati kudii kwai kune rimwe audio rakandwamira itiwe ngatipatricia wacho iye mbune wabvuma mau yake mavoice note ake wani wabvuma hakuna rimwe voice rakandwa kune wani iroro hakuna voice hakuna handiziva hangu kana abvuma saka vanozivawo ndiri palife uri palife indakwirawo ndoda kutongotaurawo sisimeli kuti maitini hangu okay muri sei sisimeli ndiri raitika njani ndoda kutongotaurawo kuti asi maititi vakatombozvitaura live yavakaita pekupedzisira vachiti vanhu musafurirwe nevanhu vari ku kumapikicha komariso keitiriwe audio racho keitiriwe ndakanipa picture yaonedzei alright ndatidzokere vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr Mind ava vakandipa picture yekuti ndiposte yekuti kamuchacha vanga vatumwa kuusi mai guys vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr Mind ava vakandipa picture yekuti ndiposte yekuti kamuchacha vanga vatumwa kuusi mai ndimi muri kutaura ndimi vanchivanzi imiri apo hapana zvina basa ndizvamamutaura zviya mimi ndizvamamutaura zviya teerai munzwi vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr Mind ava vakandipa picture yekuti ndiposte yekuti kamuchacha vanga vatumwa kuusi mai
guys vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr Mind avava vakandipa picture vakandipa picture yekuti ndipost yekuti come church vanga vatumwa kuuswa mai. Guys vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr Mind avava vakandipa picture vakandipa picture yekuti ndipost yekuti come church vanga vatumwa kuuswa mai. Guys vanhu vakandifonera vaibva aiwa mukati haasiri ndinogona kukuwai mukati haasiri aiwa ndinogona kukunzwai memes ndinogona because wambeke muchitokanzi kunyura hapana imi zvimwe information dzinenge dzichitaurwa madzimba angu imi kai guys hadzangu kana muchiti henyu haasiri aiwa papo ndowisisa but dzimwe information dzakachitaura panyaya yeinformation hadzangu kubuda kunze uku zvinhu zvakadai munoona hamene kuti nyaya yei kuti ndechi information vanhu vari kunzwa ivo akapiwa nevanhu hamene kuti ndiani right kwai haasiri akwai haasi saka uyu ari kutaura ane audio iri hamene kuti ndiani ari kutaura ari muaudio muti kwanzi wakatumwa nevanhu vakabva kuofisi yaDr Amai kuti akande picture ramaititi imi guys moti kwanzi munhu anyuri imi musanyepa imi guys musanyeperana guys musanyepera vanhu imi guys kanditi henyu hasiri ehe but kana munhu akataura apa wacho uyu akataura ameno munhu wacho akataura kana chitenyu hasiri aiwa haasi asi whoever akataura yaDr Mind avava vakandipa picture vakandipa picture yekuti ndipost yekuti come church vanga vatumwa kuuswa mai. Ameno Sabina vanhu vanocomplaina Sabina nditaura batokadaro Sabina batokadaro mbomira taura koni. Okay, sorry about that. Munyaradzi taura. Alright, ini ndachida kumbotaura kuti pane live yakaitwa namaititi previous vachitotaurawo zvavo vachitoti vanhu vanenge vachitumwa nemunhu vanenge vari kunze vachitaura zvisina basa ndizvozvi zvatotanga zvigurupu zvekuti tiri bita tiri chii hazvina kwazvakuenda just because ukatozvitarisa vebitterness vacho havana kana order vatoratidza ipapa pakuti hapana kana ane order saka tiri kutongofara mbomira kutuka vanhu kuti havane order havana kutuka vanhu kutotaura comment yako zvakanaka unotukwa nevamwe vanhu munozotukana unokonzera confusion chimbomira zvekutuka handisi hangu kutuka ndiri kutongotaurawo hangu point yangu ndeyekuti order yako iwo haizi order yevamwe unogona kuva wakatarisa mubhedha wako kumabvazuva umwe akanakirwa nemubhedha wakatarisa kumavirira saka taura order yako wobva waenda usaudza vamwe kuti havana order ini handina divi I think vanhu vese vanozviziva asi utatuka vanhu handisi hangu kutuka but ndiri kungotaura ndikuti previous yakataurwa namaititi vakatombozvitaura kuti vanhu zvanyanya zvesocial media izvi koti ndio ichaita sei ichapedza saka ini nangu from zvaakuitika izvi ndichiona hangu ndiri kuona senge amaititi vaitotaura zvinhu zvine musoro chindidonhedzai zvangu ndidoni kumele ngazvidonhedze ega mambondidonhedza nemistake muchida kudonhedza vamwe ndakuona kuti ndiwe Loiza ndaona ghost iri zvikuone ghost ghost i-backup account yakaitonyorwa zita rangu Pin Louis andina kuzviona taura Louis amuriziye ndisimeli muri sei vanhu ine handina kuzodivi but ndiri panyaya yemaaudio rekutanga riya rekambani yemuchovha riya remota riya voice rake renyatsa kubuda kuti ndiye handiti rechi2 ndahwase kuti ndiye rechi3 is not make sure kwandiri inini ndakariteerera rechi3 iri andiri kunzwa sekuti haaziri iye asi rechi2 nerekutanga ndiri kuhwasa iye ndozvandakwirira kuti nditaure rechi3 ndikanzi unoti chii ndinoti haasi ndozoconvinzwa ndozoti chete ndozvandakwirira alright pamakuwa alright hello pamakuwa call private hello ndangokwirira kuti munhu atiri kufanira kusunga zvedu technician hatombosungwa uyu mwana waJoji uyu ndio atoda kuvharira iyeyo
because ndiye muroyi chete ndapedza hangu ini bitterness family. All right, okay, right. Kwanzi nakola ava munhu ane maaudio abudisa maaudio ndiye muroyi, ndiye watiri kuda, ndikola vadaro, right. Taura Sabina Winde, vamwe vawi anoyawo mita yake. Sorry, ndanga ndiri kuzviteerera pane imwe gadget, but I'm here now. Honestly, I'm going to say this in my serious form. Muri kunditeerera here sesime? Aiwa, takateerera, taura kuSabina. Yes, first I want to declare that the First Lady Auxilia Mnangagwa came kumba kwedu isusu kwaruwishi, okay? That was in 2019. Don't ask me why. Because me munofunga ndiri bharadze chichichichi Sabina ndokushimira ndakukudza my answers now, and I'm here now to expose Patricia. Not because she's a bad person, she's a good person. Are you ready to listen? Taura takateerera. Thank you. Patricia ari kukuchikidzirai pakuti inini ndoda kudefenda Mary Muliswa and ndoda kudefenda Temba Muliswa because inini I was raised by Mary Muliswa. I am one of Mary Muliswa's product pauninina. Okay, so this is how it goes. Okay, munoziva ive vanonzi my decoration. Vane mopo a little bit musukuru wangu ane mapopo kumeso ndiyo hama ya Mary Muliswa. Okay, saka what is happening here is this: Patricia Jack akangointroduced kuna Mary Muliswa na Temba Muliswa, ndosaka hako kuchichidzirai. I'm going to stand here as a spokesperson for Mary Muliswa because ndiri munin'ina wake. I'm a product of Mary Muliswa. Okay, Papa, saka murkungo kikiswa bhora risitamuya na Patricia. I know Mary Muliswa. She's my sister. She's related to my decoration, something like that. Saka Patricia, all right, Kunta, Papa, I love you. Papa, you morosa iwe Mary Mkunda wacho. Hello, Kola. Hello, Sisi Peli, murisei. Po, urise yako. Muishe. Ndoda kungocontributawo zvishoma ka. Mukacheka kama maaudios asendwa nemwana wa George. Pane nhamba dziri paka dzefone. So kana maCID vachida kunyatsoinvestigate aka vanotanga kuinvestigate namba idzodzo. Pane nhamba dzefone dasina kutarisa saka kana dziri dzaPatricia achatopindawo muhot soup, kana dziri dzamwana waGeorge achapinda muhot soup. So yeah, hamufungi kuti guys mwana George achirelease maaudio kudai panotozogona kubuda mamwe makukutu, hamuzvifungi? Because handikuri kunzi zvasikabva mugrupu zvinizvi. Kana kuri kuti zvechokwadi ndivo vakanga vachitaura mugrupu, anga asingataura ari wanika. Ngatitaigonei ipapo guys. Kana kuri kuti zvanga zvichikandwa mugrupu izvi guys, kana zvechokwadi zviri zvinhu zvaitaugwa mugrupu, handika hapana kuti Patricia uyu aizotaura ari one guys. That means pachabuda zvakawanda. Pachabuda zvakawanda. Hamuzvioniwo. Hapana paitaura ega munhu. Ndiro grupu riya rakacreaterwa maITT here riya. I don't know anything. Hatozivi nezvegrupu. Totaura kuti zvinzwa mufano nhatu tiri kune grupu ina, asingandombozvizivi. Kwakune grupu rakacreatwa naiye Patricia Jack. So ma1 ndozvandanga ndodongotaurawo zvangu nezvenhamba idzodzo, kuti munhu ane nhamba idzodzo achatrekewa akabatiwa. Pane manhamba shuwa ndatozozvitarisa shuwa pane manhamba. Saka alright, Simeli maita basa. Alright, thank you. Alright, shalom, sharp. Guys, ina handichaziviwo. Shuwa nokuti handifungi kuti aingoti ururumuka uga chingurudumuka pasina munhu ari kutaura. Handifungi guys. Pasina anodaira. Pane zvakatowanda zvinenge zvakatotaurika. Kana kuri kuti ndivo vakanga vachitaura zveshuwa, ina handizivi. Sezvo vamwe vari kuti haasi, vamwe vachiti ndiye. Kana kuri kuti ndivo, kana zvikatanga mugrupu, kureva kuti vanhu vaitotaura both sides, all sides, kune vanhu vakanda vaitongotaura. Ndo zvandikutaura edzai kuti kunereva kuti kune zvinhu zvakanzi tipei nhamba titarise paEcocash. Zvoonekwa listening. Alright. Because nhamba dzidzangu sapapublica inini ndongodai so fonera vaofisi yaDr. Mainde ava vakandipa picture
idzi namba idzi kuzoona idzo namba idzi akakandwa kwamwana wajojuku idzo namba idzo tora kana kuti ida kumwana wakwajojuku kwacho unotora namba dziripo indai munotora namba dzicho papeji papapa mufone madzita asa namba ndedzani paecocash pacho amen. Where is Chikokia I don't know. I don't know. And this could see answer this kuoneka military number is not number it's Chico plus 263 plus 263 78 33 7 01 37. Kwanzi muna mimi hey, usatambe ne politics wangu, don't lie wangu, don't lie. Vari kupi mama minister dara waiziva ive mzimbabwe na Jonathan Moyo vari kupi tatu wa information niwa nekuti igwafa chaicha yakadzingwa ari kupi kana vachigona kuisira press release statement chivayo. Imi musanyeperana imi guys kuzoti socialite musanyeperana imi guys musanyeperana imi hanzi vaitaurana vana zvoonekwa kuti kwani vaitaurana. Hello taura kola. Hello sisi. Yes ini ndoda kungoti zvamuri kutaura kuti maaudio ane maloopholes because I remember mubvunzo wangu wandinawo ndiwo pana Georgia uyu mwana waGeorge munhu uyu achiposta makomenti ake ese panopostwa paipostwa nezvachikiti angari mubitterness chaichai but I was shocked kuti iye ari kubringa zvake zvamuri kutaura kuti kuchabuda zvakawanda kana zvakewo zvinogona kutobuda because handifunga kuti even mugroup imo mainge akanyarara in some comments aiti pese panopostwa zvachikiti anenge achitaura zvaanenge achitaura saka I think munhu anenge achifunga kuti ari kugona but vese vachabvondorana zvavo because mumwe nemumwe achangoyawo nezvake zviri pachena kufungawo kwangu. Ameno kola ameno gani yangu abvira kufona gani kuti mbofonera ibeki abvira kufona pakaipa. Hello Tari. Yes Sally, what is it? Mushe kanjani? Namba yazotaurwa here namba tangu dziredzere dzaiswa papeji pacho aiwa dzinonyatsozikanwa hadzo kuti ndedzani but zvamanga ndichitaura ngezveshuwa aisataura ari one nyaya iyi I think it's very deep and I think inotoinzodza vamwe vanhu vakuru, you never know because vanhu vari kupinda nemwoyo and hamuzozivi kuti zvinobata ani from both sides. Hamuzozivi kuti zvinobata ani from both sides. This can be bigger than what we think. Ndo zvandiri kutaura kuti timbomhanya kuti timbomira we don't know, this could be bigger than what we are hearing now. Aisataura ega and pane vanhu some people are not willing to surrender. Saka this can be something very big. Kana vanhu vamwe vasina kusimba ka vanhu vavangomirira kusaidi tinozara ropa. Keiyoka moyo mira umbonzwa tisingazoti information yacho inenge ichitaura pa inenge ichifunga kuenda public knowledge yana kuti kudii. Vakanipa picture ya vakandifonera vaibva kuofisi yaDr. Mind ava vakandipa picture yekuti ndiposte yekuti kamuchacha vanga vatumwa kuuswa mai. Guys, vanhu vakandifonera vaibva kuofisi yaDr. Mind ava vakandipa picture yekuti ndiposte yekuti kamuchacha vanga vatumwa kuuswa mai. Kunyudzwa keya zviri kuurayiwa keyo pamoyo pana kunyudzwa zviri kuti kuurayiwa wangu kurohwa kurohwa magara taura mazita evanhu vakuru amusiradzana nawo kutonyudzwa kurohwa iko kwakutonyudzwa kurohwa zviri kuti unodzisapiswa
Smelika inini okay panyaya yemaaudio ayayi the first two ini ndanyatsoiswa hangu kuti ndiye but yechi3 kai handisi kunyatsoinzwisisa zviri kuita kunge hasiri ende the way anotaura ka kuti kana achitaura kazhinji kuti mai haisi dota ende kana achitaura kuti kamuchacha ane ameno matauriro anoita echikamuhwa meno inini ndinzwa kusingasiriye but anyways tongomirira hedu kuvasaidi chiterera but this can be very dangerous. Alright, guys. Plus remember tipana guys, tipamakuwa sapamakuwa tinongotaura zvose zvose zvatinenge tichingofunga umwe akafunga kuti hazvinyudzisi umwe akafunga kuti zvinonyudzisa umwe akati ndizvo zvakana vasina kunyura hakuna zvokunyura naike yanitiri pamakuwa here panapa munhu nemunhu angotaura zvaanoda panapa pamakuwa saka pamakuwa tinotaura umwe anotaura kuti ava vafa vachihura ava umwe otaura kuti avapi ava vakanga vonamata umotora kuti ndakana basa rega pamakuwa munhu anotaura zvisi zvese chikara vakanyura ndikoko kana vakasanyura hanzi edismeli nani ndikoko isu pamakuwa isu tikungokuwa tingoita kuwaring we are just guwaring tichiinda hanimaona kuti zvazodini hanzi namba ndedzani kuti zvazodii hatina basa razvoti kwaivo isachiro chetogenda kaisi kuti munhu wanyura kuti hana kunyura zvinei nesu ende hatina patotokaitinga isati todi kuti vanhu vanyure anowana because hatina kutoda kuti tipinde nemwoyo hatingazofari kuona vanhu vachitonyudzana guys nezvinhu zvepasocial media you know hatitodi asi kuti kana vakazongonyurawo ndizvo zvinenge isi tingagodii hedu guys hapana tinogeina isu hatichena chinogeina kana kuluza hapana ungotaurawo tichingoinda ungotaurawo tichingoinda hedu sekufambisa nguva halo dia sefriday kudai hi dear mushe kuri sei Really right. Patricia talks too much. She could have been. I thought when the one was young, we could be Chinese family. Kwanse kunyarara. Ndambonzo imwe live yakashtora ari aminu zvanenge atingotora he vanhu vachitaura zvemubruka mapresident vanhu anongotaura president. Sorry? Kwaikokandwa imwe ndatinga kuri kukandwa mbija tikati hasi tonzi wani pa. She's not intelligent. Anotoda vanhu vanotomira naye vachimuudza kuti izvi taura izvi usataure. Even tomboti haasiri kana tomboti ndiye akatotrepwa. Even vamwe vacho vanonga chitiri kubhita nesifamily kuti vamutrepe kuti aburitse mashoko iwayo. Anongo aenda hake kujeri but anongona ngongorowa you know which is not nice. Asi kana iva kasongofunga toda kubata nyanya isonoshela tidomboita example vanhu vanoitwa is example handiwana kana kuti avaiti example vanongorohwa kana kuti vanongokosheniwa hatiziviwo ndikatimbowa kwakandwa imwe ndikatimbowa chijoka ichi ndikatimbowa ichi ofisi ndikatitange kutanga kuti musangana pakati kutatangira pakati sei ofisi ku-state house ukarikwa ndamufonerwa ini yedirect call handikwanisi kuitifonera iyi yewhatsapp yavakandisendera picture ndiyo yandiri kuona kuti ndakabva ndaisevha nezuro ndiyo iri kuita saka guys chatikuziva kuti tine backup ndonga mukutongozvionawo ofisi ku-state house ukarikwa ndamufonerwa ini yedirect call handikwanisi kuitifonera iyi yewhatsapp yavakandisendera picture ndiyo yandiri kuona kuti ndakabva ndaisevha nezuro ndiyo iri kuita saka guys chatikuziva kuti tine backup ndonga mukutongozvionawo ku-state house Auntie, you see zvakaitwa Patricia zvakaitwa Chikiti nana anonzani naSimba exactly because vese vakapusa vanofunga kuti vanhu vanongouya nekuseri vachida kuva softer vachitaura navo unge vari kusaidi kwavo apa vachivachera vada kunzwa kuti vanotaura kuti chii vese vakapusa vese vari true hapana akangwara but yakatambwa Felicitas naSimba ndo yakatambwa Patricia because she can't close her beak as well even vanhu vachimusapota but amenoka mukadzunguka anongoita so Kei mamoyo wati kudii usaseke Kei wati chii usaseka zvakaoma my sister zvakaoma tichaona kwazvichaenda but
Tom Jones is the last person. Tom Jones is the last person kubudisa these audios because yes, Tom Jones akatomunzwa achituka president zvemubhurugwa mavo and stuff like that. So Tom Jones is the last person. Handina kunzwa hangu but ndakuzonzwa mushtaura kuti makwabura because handitombomuteerera. He's the last person afanira kubudisa maaudios yawo Tom because akatotuka iye mbune palive achituka president. So saka it's nono hapana nyaya kuna Tom Jones ngaatoshinyarara zvake. Asiri yaburitsa Tom Jones aya. Asiri yaburitsa. Aya kuburitsa kuna rimwe page ndoko atiri kutoma player ku page ikoko. No, but mati mimi pane audio yabva kwa Tom Jones. Wandira kutanga rabuda. Mira Swaga. Wandira kutanga rabuda ikoko. Swaga taura. Wajoina. Mulisa ofisi ku State House. Uripo. Taura ndikupa mukana hanti network yako iri kunetsa. Taura chinzwa. Tauraka ndangandida kuti chimweni izvi zvokuti vanhu vanenge vachiitiswa zvinonetsa. Vedu vezvemaaudio ndezvepasocial media semasocialite. Izvi zvamuri kutaura kuti hanzi zvinoita zvemaaudio zvinoite basa reseka hazvishandi kumakoti izvi. Hazvishandi nhange ukaita nyaya ukati kune audio kana kuti kune live yakaitwa kwakati kumeni. Unotoudzwa kuti haumiri mukoti nenhau yezvemaaudio. Tinoda zvinhu zvakanyorwa kana pikicha inokwanisa kubatika mukoti. Kwete zvezvinonyaya zvinotini kuti vanhu vegavhmendi kana veti vangateerere zvezvemaaudio izvi vagokupindura vachipindura zvinhu zvakadhakwa kudai. Ukaitiswa ini Soga haisi nyaya yekumakoti. Hausi kunzwisisa. Haisi nyaya yekumakoti. Uri kuona? Iwewe uri kuZimbabwe, inda paZimbabwe paground unotamba nekutaura mazita ekumusoro unoti hautogwi neboys here. Ndokunyura kwati kutaura. Unoti hautogwi neboys here. Kungonzi Swaga aonekwa ari muchicken slides. Hamutazongofamba sei. Uona kuti hautogwi here. Wonoshandwa bvunza vana Gonyeti. Bvunza Gonyeti Swaga. Vabona Gonyeti vekuZimbabwe kuti akatamba ipo. Ndizvatiri kutaura chete izvozvo. Kwete kuti kumakoti aiwa. Makoti kunobhara Gonyeti kumakoti. Hatisi kunzwa. Anzine Swaga faneke kubreaka. Yeah, network yake iri bad. Like hapana mboti patisha kuendeswa koti but anogona kungotorwa kana ariyo hapana kuti kwanoenda kuti pane nyaya yareport kwa mhosva here pane mhosva iyi. Hapana kuti yaunoenda asi kungochete unogona kungotorwa izvi zvokutorwa izvozvo okocheno kana torohwa kana kuti izvi zvokurohwa izvi chete wozi vanorohwa. Isimeli Swaga nganyarare chaiye iye pakasvika kuZimbabwe akabhihevha kunge murume saka tiswenaro naSwaga isusu. Patricia Jeka kutaura iwe nyarara zvako Swaga chitonyara isusu tiri kutoti Patricia ngaamame ngaamame zvekuti Patricia ngaamame takutonesa nawo pirochi Patricia ngaamame vikama iwe pesinenge yake tinari kumama iwe get away. Ona manje wakunza kutukana manje palive. Musadaro kola chiko. Naivedwe. Tringodiscussa kuti chinhu chaitika ichi chakagadzirwa kuti munhu amame chete. Kwete kuti hey Patricia ari kumutukire Patricia. Arumtsukire inini I support Patricia but handisi kusapota zvakaita kuti ndiri kutoona kuti Patricia akaitiswa because anenge kudzungaira kainako so don't ndichimusapotera nyaya yekuti she's against this lady. Zvakova asi imi guys mirai timbochinja mupaka. Ndinoda kumbobvunza wangu imi panapa nhasi muripo mafamily ese handiti pane family Kiti pane family Zvikure handitika muripo panapa mese. Ndoda kumbobvunzawo guys.
imimi family. Saka zvinhu izvi zvinozopera sei guys? Zvichapera sei? Nyaya imimi kuona kwenyu zvichapera sei kuti mupanzi vanhu zvazvo hakusisina mabeef and everything? Zvichapera sei guys? Zvichapera sei? The issue Sismeli is kune munhu one anoda kusilencer everybody kuti munhu wese ngaanyarare. Akaona munhu aine munhu wakambotamba naye achitaura nemuvengi wake, she doesn't like it. Saka akaona munhu kana ampa business akuita business nemwe munhu yeye muri kuita business haazvide. That's the problem. She wants to silence everybody and nyika haizi yake ari ega. It doesn't work like that. Though ndisinga support unhu yaitwa naPatricia ndambotaura kuti akaneka kudzunga era akaitiswa sekuitiswa kwakaitwa Chikiti naSimba paya. You see, saka zvindangana basa kana tomboti vazomuvinga pamanongomurova mambama kuti iwe nyarara nyaya dzenyu dzepa-social media, nyarara masti evanhu vakuru and life goes on. Zvakaoma. Zvakaoma. Handiziviwo. Asi mimapemiri tu hamutombowishiwo kuti dei zvapera. Kuti dei zvambopera like vanhu vaita peace, hamumbozviwishi. Inonetsa Sismeli kana pane mumwe munhu anenge achiti mundinamate nini kuti paitike peace. It doesn't work like that because we are all adults here and vanhu vakavhura mapages munhu ada kutofaisa page rake but mwe munhu ari kuti inini ndini ndinorira terera inini ndine manumbers and stuff like that. Hazvibude ende munhu wana anobuda achituka vanhu vazhinji vese pasocial media zvokuti akataura vanhu vese vari the majority vanonyorera kuti zipanongosumuka 1 2 3 4 vamwe vakamomutuka vozombono apologize vakada kumupindura. So she feels good, she's got the power. Saroke vanhu 1 2 3 4 who can stand against her. 2 minutes please, 2 minutes. Ndichangoti kakawani. Pane zimai riya rinekavhoisi kanenge kenhingira ngachiti Yesu nganyarare unotaure chikweyo. Unoti Patricia ngaasafe iwo unoda kusafa kwaPatricia kuti waitei kumukosho. Futseke. Chisimeni chandoda kutaura ndechekudai soka. Apa pasocial media kushandisana. Either bitterness family kana kuti Keti family kushandisana hapana kana dhirapa. Isu taitomboshandiswa left right and center tikazoripoterwa mapechi tikaitirwa utsinye tikauya tichitaura pano. Hapana chaunohwina, unongochifa uchifondoka uchifunga kuti une vanhu vaunenge uinavo. Ndakamuudza Patricia Jeki ndikati iwe uri kuitiswa iwe. Remember the same people vari kuti hey tiri mabitterness family tiri machi wakazunguka Loveness achibuda pamberi pevanhu achitaura kuti handakana basa naye hana basa uyo chichi ndikuti ungomirirana nayo kuti ari pesister yangu. After all, imagine kuti munhu ari kutora mari ari kuti iwawo kuti ndiwo naye wacho nyaya yacho iri kunzi vanetsana. Ari kutora mari oisa muhomwe ene zvavakuburitsa tumaaudio tusina nebasa rese kuzama kuda kuvhara nhau yemari. Hapana kutamba pesocial media, ndakazozvidzidza. Izvezvi munenge muchingofundoka muchifunga kuti tiri pamwe chete but kuitisana. Isusu chaiye takaitiswa nevaiva tauri pamusoro pedu wane vakazomuka vakutipandukira vachitaura zvisina nebasa rese. Saka imboziva kuti munhu wese anoda kumirizika pasocial media kuda kukudza page. Ndo zvimwe chete nava vari kuti hanzi vaGeorge Watt vanotoriwo ne3 point something followers. Vanototsvagawo kukudza mapage, that is the fact. Izvi zvokuti hanzi ndiri family yakati zvisiyanai nazvo kana uchida kungotaura mafacts ngotaura mafacts simple like that. Ndo zvandaenda kutaura izvozvo. Kwete zvokuti hanzi ndiri family yakati hazvina zvazvobetsera izvi. Matakanana. People are on social media, they are not loyal at all. Hoyo iyo analysis munozitora sei, muri kudzidzwa sei idzi guys? Iyo yataurwa iyi. Anogona kutaura akadaro soga but those families are there. Unowanzwa Kate family. Atora mari ndiKristo. Kune mari yezve yatogwa imi. Mari yakatumirwa hanzi paakanoratiswa kuchitokisi kudii paya. Yatumirwa nani? Yakatumirwa, hameno yakatumirwa nani but my dear. Amatuzvika nini? Yatogwa zvokudii zvokutogwa zvokubiwa yakazvo zvokudii? Pamwe
haana kuwanawo something here out of that mari yaka handinenge yatumirwa kuti Patricia abudiswe kana kuti abatsirike kana pane malawyers anodiwa or anything something like that. Yeah. So saka Patricia kuti hanzi mari yacho haana kumboiona. Saka kuti vachakumuna bhuru wake ndozvakonzeresa kazvese izvi. Imagine sitimeni kuti munhu apinda panguva yakaoma kudai ari kurwira vanhu vake vave vavose as a group asungwa zvaitwa sei. Imagine kuti umwe munhu otumirwa mari otadza kusvidza moyo wakaita sei iwowo. Just imagine uyu akunzi abuda akamujere zvikanzi kwewo wai usina kutenda unotadza kana kuti thank you zvikanzi ndotenda ndakaona mari yakadi yakabuda nayo ndakawana from who and who imukunzwisa zvanzi ko mari yaikorektwa namai ava vedhekwa ndo zvakonzeresa zvese izvi. Saka ava vari kuda kunyebera kubuditsa tuma audio kunyebera kuda kuhwanda nyaya. Taurai chokwadi the fact ndimi dzimwe mbavha imi makafanana namaititiuya panapa muchidzira vanhu vana maititi nyange mukada kunyararidza vanhu kuda kusilensa vanhu muri mbavha kokusalayo nyange dai ukazama zvinenge ukada kuita sei vanhu mese pano pasocial media muri kutsvaka mari nezvinhu zvakaipa either muri kutaura kuti uyu ngaamame uyu Patricia kana kuti chii mese muri mbwa mune utsinye ndo kukonzeresa kuti zvese zvidai vanhu ngatiregei tsika yeutsinye ngatiregei kuita mwoyo wakaipa kuda kudya zvevapfupi nekureba kuda kudiridza gadheni rako nemisodzi yevamwe vanhu ityai Mwari kwete kuramba muchiita utsinye zvinhu zvakashata izvozvo. muri kuti maidheko vakatora mari vakasasvika kuna Patricia. Yeah, ndo pabilo cha America vanoshisa yese here or something but hapana haana mari yakaona palive zvotagwa palive ko pamwe ndipapi sismeli ndipo zvozvo. zvakazvisawo seiwo unotorawo mari yabhuru munhu akasungwa uchasviti ko zviri kufamba sei zvinhu zvacho. Inini ndinotyira hangu ndauda kutaura pekupesa ndotyira kuti network yangu kwandiri kunetsa sisimeli Patricia kuudzai ari kuti Edi aripiwo ari kuti Edi reka iningotara pekupesera Patricia mwana wanikiri waJoji kuti Edi hauna green button mwana waJoji send a request. Sisimeli inzwaita pasangana Keti family ndeyamaititi inonzi chibitterness family ndeyaketina vanhu vese ava vane utsinye. That is the fact. Vanhu vanongozvifungira pachavo. Ndingati mavhemba maviri ari kurwisana muri kunzwisisa but achimanipulata vamwe vachienda uku vamwe vachienda uku. Either maititi vese vakaipa naketina vese vane utsinye muri kunzwisisa. Vane mwoyo yakaipa vanofarira kudonha kwevamwe ende havasipo pakusimudzira vamwe kana kuitira vamwe chakanaka havati chakanaka kune vamwe vanhu. Nyange ukazviti Patricia ngaamameka ukaendawo maititi vari kunzi ngavamame. Chamuri kukanganwa Keti family ndechekuti this is the beginning. What goes around comes around. Amaititi you were supposed to chill madam because uri kuona kuti zvinhu zvako kwazviri kuenda uchasvika kumapeto. Because vanhu vakawanda iko zvinhu zvari kuona mastrategy through kamwana kakakupinzisa pisa. Apa uri kuuya pasocial media uchiwedzera kutuka uchiwedzera kutaura zvisina nebasa rese zvisiri kukubuilda iwe ndouri pamaproblems. Mira kwada saka kona vari pamusoro ava ndokumbira kuti mudonhe mwana waJoji ada kumbokwira tiwe kona vari pamusoro ava chimbodonhai kona ari padenga chimbodonhai handisi kugona kuvabvisa manje because pamusoro pacho ari padenga ndisi kutsvaga saka ndogara ndidonhe nini. Alright donhai ndonatsotumirira uyu mwana wacho uchitinyatsomunzwa una simiri pano because isitoda mibvunzo iri authentic. Taurawo hedu isu sisimeri taura aiwa ndikadonha inini hangu thank you for joining me pano vasikana ndavandijoinisawo but munoziva kuti chii chinoitika. Patricia Jack kana ari kuwacha zvake
ngaatukane namaititi vake like kutsomana navo ndiye vaane bitterness navo. Ngaaite zvinhu zvake namaititi vake apedzere ikoko. Chero vakada kutuka vana vamaititi, ivo maititi chero vakada kumutukawo, chero vakada kudii kuitanei ngavaitane. Ngaasiye zvematongerwo enyika izvi, because izvi nyaya dzakadai hadzipindi mumajeri kana kukurarisa kuseri kwechitokisi. Unongofuma wakanzi hausi kuwanikwa, kungonzi hausi kuwanikwa from paloji ipapo pawakarara oro mumba imomo mawakarara imomo, kungonzi haasi kuwanikwa. Ndiye last scene ndirini, kungonzi hausi kuwanikwa. Zviri nani utukane namaititi vako kana vari vezvinhu vezvikwereti ngavafambire stereki, achiita bitterness yake ngaaite stereki kusvika amen, but ngaasiyane nezvekupinza tumazita especially uchishandisa voice rako uchirekodha. Zvimwe zvezvinhu zvinoda kutaipa, chero as much as kutaipa Mwana wacho senda futi uri kudona iwewe, senda request futi. Zvimwe zvezvinhu zvinoda kutaipa. Senda request futi. Kuitika vanhu vari kumuklepera maoko vese vari kuna kuzvichando kwesoko. Vanhu vacho vari kumuoperera maoko vari kuchando, and at the end of the day kana pakaitika chinoitika, handi makaona musi uya waakanzi arara kumasales, vese vakanga vari mudzimba dzavo mune mahita nechando chinenge chiri mumasales, vanenge vachidzirwa. And vakangouya pano wani palive vakati yewe wakapusa, munofunga vanenge vasingatauri kuseka. Kuseri izvo vari kumuseka, kungoti haazozvizivi zvake, but vari kumuseka. And vari kutoda kumeka sure because mukazvitarisa kumashure vanhu ava vakambomutuka munhu uyu vasati vave muligi rimwe chete, vakambotukana naye mukatarisa kumashure shuroko. Saka kudanana chaiko kungodanana kwekuti vanhu vari paenemy one, but at the end of the day havawirani zvekutodaro, kungodanana kwekuti vari pakurwira chinhu one chete. Otherwise dai ari mumwe kwese kana hapana anodanana neumwe kanikola, hakuna anodanana neumwe, musanyeperane kani. Eita kuketi family kwacho matuzvi, eita kubitterness family kwacho matuzvi. Iye uyu anzani Patricia Jack ndakamuudza ndikati uri kuitiswa sha, we have been there. Isusu tikatoda kuburitsa zvinhu izvezvi kungoti ndakati handichaburitsi maaudio, uri kunzwisisa. Tinenge tiinadzo nyaya idzi because we were there, ukunzwisisa. Paunozoona kuti vanhu mune musingatambika pairipotewa mapeji nanamaititi paya ndakazvishamisika nevacho vataifunga kuti ndo the leader of the bitterness, vakatoripotawo tikatofa nenzara tikatomama vachitochema nesu. Saka ndikutotaura chokwadi, vachitochema nesu kuti hazvikaoma zvakaoma makamama nenzara. Aikazvi imi tisimeni musanyeperwe matuzvi zvipi nezvichiitika izvi. Ndakadzidza chidzidzo, never trust anyone. Ndichimira munhu achidii, but munhu agouya achichema newe achiita kunge zvinhu zvakaomera munhu wese, kunge ari kurwadziwa chaizvo. Otanga kuti si pamberi, achikuti si pamberi. Vanhu havane utsinye, mhani varoyi vese. Sisimeli ndakaona uroyi. Vanhu musanyeperane mhani. Zvokuti hanzi keti family kana kuketi family kwacho kuenda kwese kufuna. Yes. And chokwadi chimwe chaicho ndechekuti vanhu ava kana vaimuda chaiko, ana maidheko vaya vane dzimba, ivo vana vese vari kuAmerica kupi vane dzimba. Kana vaimuda chaiko paakapinda muHarare muya aifana kuita kuchuza dzimba dzekugara, kwete kugara kunhu kunobhadharwa $20 per day. Aifana kuita kuchuza kwekugara kwekuti anobatwa zvakanaka. Mwana wacho chasati asati akwira, ndakamira tasende request inotambusa makwira iri kuramba. Senda futi request mwana George kana kuti add mu comment section. Zvekuti aifana kurarama life yakanaka, chero ana mai jeko vaya vaiswera vachimberereka naye vambira mari izvezvi, vakambira mari vaku expose izvezvi. Mari yandipedza munoziva. Imagine. And vakatotora mari and vakashandisa mari apa vaimbiririka naye January to December vachingoti yewe tabuda vachiita malive. Zviri kupi? Zviri kupi? Nyaya mari iyo ngori kuiziva iwe. Ndachiziva ini. Tainzwa tisimeni nyati tinadzo kuseri uku mukunzwisisa. Tetinadzo patongo ndakangomira network timbo mwana George. Mwana George uri kukanda zvijoka. Smell. Ndiuri kukanda zvijoka ka? Ndini. Ndina munhu kukanda zvijoka. Ndakwirira panyaya yemari. I want to clear my name panyaya yemari dzavo idzodzo mari dzavo. I'm not there. Handisitomborimo muZimbabwe.
vakabirana mari, vanobirana mari, matsotsi yese vese vakabirana mari vari 2. Hameno vaikumbira vanhu mari pasocial media. Hameno pavakavharana mari dzavo, I was not there. I even confronted Crystal kuti ko mari dzemunhu. Ndinawo maaudio ese ndinomaisa apa ndichimubvunza kuti ko mari dziri kunzwa aiwa sisimeli soga miratinzwe taida kungobatsirana namai ava kuti kana iwe nechokwadi chese ka magava ngavangoburitsa zvinhu ka1 muri kunzwisisa. Inini Kristo wangu Kristo panyaya dzemara ndimurambiri akambondivhara zvake, akandivhara. Iwo anambokudza here kuti akandivhara Kristo nyaya yemari, akandivhara zviri pachena ndikangodisaida kunyarara mari. I just started to kunyarara nenyaya yemari. I think it was $400 kana $500. I just started kunyarara kangoti it's okay, ndikamusiya nayo. Kristo chai ndikutaura pano palife akandivhara ende iye anozviziva. Ipapo inini panyaya dzemari inini panyaya ndataura munoziva kuti sisimeli 2 minutes zvamuvotaura yandiri kuramba ndeyekunzi inini ndiri kubikira mavoice notes. Handisi kubikira mavoice notes, ndovabikirira ichi muri kunzwa sisimeli aya mahighlights. naye mwana wajochi imbomira kana ndikuda kuti ndikubatsire sisimeli. Remember mai avambouya panapa mukavati tipei maaudio vakanyebera kuzungaira vakanokanda chinhu 1 uko. Mukunzwisa handi sisimeli. Musaitiswe mai ava ngavambopa zvinhu kana vainazvo simple, because imimi munoda kuburitsa chokwadi muzvichenyure pazita renyu, kwete kuti monyepa moti hey ndinazvo zvakazodii. Bring out if you want to bring out, so that tinoziva nyaya inodzivisisa, kwete kuti 2 minutes moisa 1. Swag nzikamiri wanzwa zvokuti buritsa imimi bring the audios. uda kuti ndipe wewe isisimeli ka tikuda kunzwa isa handisi kumada ini ipa isisimela mambodzika panomhanya munopenga maini buritsai maaudios, kwete kuti mambodzika pano mukatiza mukanokuzii. munoda kutsvaga following nezvinhu zvokunyembera kuvhungaira. mune mwoyo wakaipa imi. Bring the audios. Vaya pamuda kukudza kapeji kenyu kane 3000 vanhu apa muchida kunyembera kuvhungaira kupay attention. Saga chimbomira zviri kutaurwa naSaga yechokwadi. Uyu mukadzi ari kutsvaga mafollowing, achida kubudisa zvinhu ngakupei imini zvinhu zvobuda papeya. Dzara muchingotaura uchiti kuda maaudios. Ipasisimedi haikona kukanda 1 usingade kutitisa panapa kushata chinhu chinoblita potseki bva panapa. Kanda maaudio kuna sisimedi kotonza huro risina hunhu kuitiswa here akupai screenshot chisingaplaya kamhanya kunoplaya kumamsizvone agakupei maisa namba paganda maaudio sinasisimedi voplaya maaudio kuda kutsvaga mafollowers uchiuya uchida kuchiitisa mapanapa beshe rako risina kudzichwa zibetsera kaora mbuya makore edzinza rese isai namba iyi apa iripo apa yakapinga namba isa kuna sisimedi voplaya maaudio sapana ukatore screenshot wopa sisimedi ukuonoburitsa chiaudio chakabikwa panyo pako musundu sak idiot autitaura mwana womuroi udakuya panapa uda kuzotitisa uda kutsvaga mafollowing pamadhayaris uine ka3000 pano musundu saka hazvina kana nebasa rese unoitei kana uchigona kubira vanhu mari apa uchida kunyembera kuzungaira wapa screenshot kuna sisimeli wadi kuvapa maaudio kumhata kune tsete satanyo udakuya panapa uda kutitisa uda kumirizika panyo pane honye mwana wohure iwe utoita lakiro kuti muchirega kuchikana zvakwana nai gweni iri napatricia uyu fallout yenyu azvinyanzoita papi chaivo chakuti muzoyatsoita zvamuri kuita izvi. Fallout yangu napatricia yaita pakuti izvoni ndakuudza isimele at the beginning kuti vaita kuti hanzi hameno audio ranga chinaona jane handitomboziva ndatosvika pakubvunza maitishongo kuti ndinokuziva here inini I don't know you mukuzwisisa
audio ndora play kwaTom Jones uko. Handisi kuzoti audio ripi. I don't even know. Handifollowe kana Tom Jones. Handitomboziva. Saka uri kupinda papi? Kana Handitomboziva. watipa No, mara. arikuti pane audio raendeswa kwaChishongo. Then ndobva kwanzi ndiye ariendesa nditi. Iwe ndiwanga une audio here ivi. Aiwa handisiri handitomboziva. Saka sei wazoti akunanga here kuti ndiwe? Yes, I mentioned my name. Saka wazomawanipi? That's inini pandazoti. Sisimeli ya wrong. Why are you telling to them? Shut up. Tiri pamakuwa. Nasi tiri pamakuwa wangu at this diary. Tiri pamakuwa. Tarisa caption. Sisimeli Patricia uya Ndamuna. Apana kunati. Apana. Alright. Buda yoswag. Buda. Uya. Ni ramba uripo mwana George. Ramba uripo. Let me bring it over Patricia. Ibomira kuti kwa Sisimeli tiri pamakuwa nasi. Atisi pa diaries. Tiri pamakuwa. Saka iri kutandika ndiyoyo itoripo yoyo. Patricia, send that request. Send your request. Argubigo. Send that request. Nga send the request. Ndiwo ndakame uyu aripo uyu mwana Jojo aripo takamirira patichochona. Asandaona request yake kana aid yake. Andina number dzake. Ansandaona Patricia phone kana ani number dzangu here. Kana kufona pa WhatsApp tiwe kuti zviri kufamba sei ndine number dzake here. No, andina number dza Patricia. Chindo kuti fallout yenyu yasvika papa sei Patricia kuti wasvika sei pakuzoti muburisirane maaudio aya. Alright, uyu ari kufona number day kuSouth Africa kai. Ayo ndosaka ndandachafoni kana vakabloka naiti ndosaka ndakachafoni because uyu aripo hana kutiza. Aripo mwana Jojo akatomira. Hello? Yes, caller. Manzwa voice ra mwana wa George hiro. Rafanira Patricia voice oro. Ariso rubuda mu audio zere. Hadiziviri. I don't know. Voice wakaita kufanana. Mavoice wakaita kufanana ndi asi haana kuti kubikirwa maaudios ya. I don't know. But pane number manje maaudios. Pane number iripo yekuZimbabwe. Toterera voice rake. Terera voice rake mutsokuteera mutosara Patricia. Kufana Patricia ndisaka kukakamira but mwana wa Jojo Andisi. Alright, mira tione kuti Patricia anofona vati tinzwe vese vati tu. Nai ngikiri mwana wa George. Mambovhudza naye Patricia. Ndisati ndatombokanda zvinhu pasocial media Sisimeli and Pink. Ndamuudza Patricia. Why are you accusing me? Why are you accusing me? Zvinhu zvisina nebasa rezvinhu zvandisingazivi. Akabva and blue tick. Okay. Okay. When do you want to if you right? When I told the pure number. Yeah, because hey. Hello. Mira, Ramba uripo.
nhasi waunotovata chi ndatirasa una kutovata ka handina kuvata apa handisitozvinzwirawo zvangu popo ira ndawana nhamba iyi tovadaro to Patricia. Hello. Uri right? Tiri right. This is me vari kufonera. Ndakuzama kwakuti kwira tikaona usina kukwira. Ko uri kuita sei kona bhuru wako? Ndotovati mukataza mufoni mangu ndikatoita screenshot ndotovati sisi Gweni vabvunzei. Ndo vaitondisympathize, vanoziva zvakaitika. Ndo vakaitondisympathize vachiti Kristu watinyadzisa. Vakatotaura kutoti izvoni akambotoitira sister yangu akavakwereta mari akaita the same thing. Kwe wadarirei kudaro? Ndikati taurai naye tangodzosa mari yewallet yangu chete. Vabvunzei kuti sisi Gweni ndambotokana navo here kana kuti ndamboitana sei navo. Ndikutoshamsika. It's just like handisi kutonzwisisa even zvaKristu zvacho kuti nditrai maimuona achiti kwanzi therefore Patricia kuti nditrai kuzviprocessa ka zviri kutonetsa kuti nditizame kuti aiwa panyaya dzemari hadzo panyaya dzemari ako hazvina zvekuprocessa munhu agara anongotora mari bhuru wako yeyu inakandivhara 500 US dollars ndaita game rangu ndakauya pasocial media panapa pane munhu akandiapproach achitengesa stand yake handiti ndobva auya kwandiri akati simeli nditengesereiwo stand yangu yakakatiwa kwachiboys kai handika saka inisi kutengesa kwandokuita bva ndakumudza kuti ndikutora I think it was 5% here handiwana ndobva ndatotengesa zvakanaka handiwana saka iye ndiye akatouya akati ndine bhaya andiona ndikabva ndati hauraiti ndobva yakatotengwa iyi yanga nebhaya akatotengwa akati iwe wesawo maka price yako handikotora yako ndipa yangu akatora yangu zviseni yakakatora akaridza akatoignore just like that akandivhara Shepherd akamuudza kuti Shepherd uyu wokwamaiti X yamaiti akamuti kwanzi ndiri kutengesa mastand akadla 7,000 US yose yaShepherd choti haiti zvesocial media hazvisi kare zviri recently sichazobuya hadzo nyaya dzacho zvadaro ndiri kuda kuti izvoni inini seshamwari yake aona kuti ndapinda busy ndatorwa ko mari yangu yemupesi akabva manyira kutora wallet yangu pandakatorwa paipai handakatorwa zvekuti emergency tichotorwa obva manyira kutora pesi yangu ndokuenda nayo kumba kwavo iva vana Sisi Gweni vaitomubvunza ndoshamisa kuti problem yavo ndiyei Sisi Gweni varipo here apo pauyu Gweni ndongoti sisi because I respect her like my sister nai Sisi Gweni manga musingamubvunze here Kristo hambona kuziva zvakaitika here mamusingatoconfirm here hapana mareceipts here haana kutaura here kuti mune mari dzangu haana kubvuma here kuti akaona matransaction Bitterness family ine rudo ndakasenderwa mari within hours 1,000 something 1,000 haana kunipa kana $1 pamusoro pacho akutora mari yangu yese yemuwallet but handisi kunzwisisa kuti why zviri kutadza vadaro futi vakuuya zvepasocial media vakutora nyaya havasi kuplaya maconversation ese ivo Sisi Gweni mune nyaya ngani dzamotaura mune nyaya munovenga sei are you not a bitterness team mune nyaya ngani dzamotaura why are you not playing the audios and why are you doing that muri munhu mukuru mune 48 years kana 49 years why are you even doing that mashandisirwa mamepo here maita sei what's the problem Patricia, first of all, I'm not even 48. I'm not even 40. Number two, Patricia, this is the second time. This is the second time that you need to put it some audio and singazivi. That's why ndatora my audio. Ndanyatsokuudza kuti Patricia, I'm going to take zvese ndigozvisa pawall pangu. Ndakuudza zvenyu madi kubudisa zvipi omuna zvenyu here zvenyu madi kuzvibudisa ndokutaura zvenyu madi kuzvibudisa nezvevanhu vese why my audios wakapusa
wakapusa Patricia. That's why wakaona inini I was not commenting anything. Wakapusa. Muri kuti chi problem yenyu ndeyei, right? Ndibvunze. Problem yamaita ndeyei? I don't understand anything. Kuti problem yenyu ndeyei? First of all, ndiri kunyemba here kuti hello. Taurai, muri kunzwanana? Taurai, muri kunzwanana? Ini tiri pafoni handisi kuniona zvinhu zviri kuitika. Asi muri kutaura, muri kupindurana, muri kunzwanana. Ndaona tsauro makablokana kuedha pamwe hamuipinda mhe. Muri kunzwanana? Chero paWhatsApp ndinotobva block. Ndotosamusika. I'm just zvinhu zvacho zvoita sokuti movie. Handisi kunzwisisa anything. Even zvaKristu zvacho I'm not understanding anything. I know hangu kuti mpapa, but what about friend yako yawati you are there for friend? Wotora kuti mari yangu yeziya rangu, yemwaleti yangu yese. Wotora mari dzangu zvakanzi nevanhu. Batsira Patricia kuti mwana uyu awane maloya, awane chakati. Dzakabviswa nebitterness 1,500. Amwe atomumazima transaction. Vamwe vaingobvisa pauyu. Ende vanhu vamasiri vanhu vakauya nematransaction vachindiratidza kuti Patricia, I hope wakabatsirikana. Ndikatoona kuti izvo matransaction zvakatowanda. Andoziva 1,500. The rest handitozivi, handinokona. After that, otora kuti bag rako, otora mari yangu. Hachadi kuti nazvo. Asi ndakazvisiya ndikaita let go, ndikati aiwa it's okay. Ndakatomuudza kuti it's okay. But ndakuona kuti vakuita gang up naava. Vakubudisa, handichanzwisisi kuti vakubudisa zvinhu zvavari kubudisa izvo. Patricia, let me ask you a question and be honest. Muma audio ako aya pane zvimwe here zviri very very deep zvakutaura, because ma audio anenge atove nevamwe vanhu handiti kamheno. Hapana kana zviri deep zvavari kutaura. Ari kungotaura sisi vangu Shingai and stuff. There's nothing that deep. Kunze kuti vakuda kuita sokuti zvityise kuti kwanzi ndati musangano, handinambobvira ndambotuka musangano simeli, handinambobvira ndati ndambodii kana kuita sei. But iye naKristu vane tori neinformation yavo yavanotounza inotori deepawo. Saka audio ndeyake ataura kuti Patricia anotaura kuti maaudio ndeyake. Ataura kuti mabudisa maaudio angu chete, hamuna kubudisa enyu. Madi kubudisa maaudios ese aitaurwa mugroup. Matora angu chete ndiwa muri kubudisa. Ari kutaura wani? A team. Imi msisimeli tinoita zvemati hamunoziva paFacebook iri zvatinongoita. We are a team. Even Sigweni vanotovaziva pese. I know maybe she's pranking someone because ndiye munhu anovenga maititi zvisingatomboiti. And I know maybe she's pranking because zvose zvokuti kwai kuuraya maititi zvavari kutaura, she knows it's a lie. And this maybe it's a prank or something. Because ndiye munhu anovenga Felisa zvinotyisa munhu iyeye. It is all over the place. Maybe she's pranking or ari kuda kuita se maybe vachazotiudza like handisi kunzwisisa because it doesn't make sense. Alright, auya ndikataura naye, auya taura hako Edgweni. Vanhu varamba vachitifonera. Hanzi panoda kundifonera. Guys, imbomira kufonera Gweni munomudisturba kani ari palive, imbosiyai kumudisturba, munodonza live yake. Titaura hapo Gweni. Mashoko matatu kandibva ndadonha hangu ndikusiyei muve vanhu. Chimbomira, gara ipapo soga chimbomira. Taura chinzwi. Pandadonha angachiti chii Patricia? Anga chikotaura nyaya idzi dzokuti hameno kuti zvafamba sei kuti ubudise zvinhu zvese zvikozi hapana chanda kukanganisira. Aiwa ndadzoka achiti izvoni ndobudisa zvinhu zviri deep. Makapusa handibudise zvinhu zviri deep. I don't know anything about ZANU-PF. Muri tu ikokoko, muri tu nasawira wako. Ikokoko. Sawira wangu ani? Sawira wako makavharana ikokoko mari koko. Makuti hanzi makuda kuti ndobudisa zvinhu zvipi. Inoda kuzama kuisa kuti what's your problem with me? What is your problem? Zvekuti mune bitterness yamunayo mandiri kudhara, or there is more to this? What's your problem? I'm not getting it. What's the problem? Huh? The accuser. You accused me. This is the second time, Patricia. But you know what happened, Sisimeli? Alimana kutanga tichitaura nyaya dzedu dzekuti tiri kutaura. Takamubudisa Kristo mugroup because vanhu vakatsamwa.
vakati tiri kutikwesa chemberi isabatsira Patricia because anga achinda through a lot and still a lot to go vanga vari mugroup vakacontribute saka aiwa Kristoka waratidza kuti uri mumero uri kutoramba nemari ndobva vanhu vamubvisa mugroup andiri kuona titi Gweni vava ndo vakatouya vakatoti Kristo watinyadzisa andinyadzisa Kristo nezvaaita vakatotaura zvese dzevanhu vakavhara chiyomwe ndafunga kuti achenja ndifunga kuti anga achaita dzemudanga so ndiri kutoti tataura kudaro saka tiri kutotaura something mugrupu zveduwo isusu timu yeduwo tiri kutotaura something takutoona Kristo ari watabudisa mugrupu akuziya saka Kristo aziya something obva atataura kuti zvamuri imi mugofungira obva atiforwardira mameseji svika zvamuri imo mugofungira Gweni tikati zvagweni zvapinda papi hatina kutaura nezvagweni hatina kutaura tikabva takuziva kuti okay it's her because why angotaura kuti zvamuri imo inotoripo audio yacho obva tatibva tabudisa segweni ndozvataita tikavabudisa mugroup saka handina kana kumbotukana navo ndangovabudisa mugroup saka kuti muti Gweni wafunga sei kuti ndiwe uri kurehwa ainde piko Gweni kwadonha kuti Gweni matichi ndatiko wazofunga sei kuti ndiwe uri kurehwa ini panyaya ichi kuti hana kutaura newe wangu angokubudisa mugrupu mushure mekunge Mike Deko vaisa message ndiPatricia wamutaura naye sorry ndinotaura nauyu naGweni aindepiko sorry ndikuona munhu ari palive apa ari palive ndofunga kuti ndiye because adonha saka ndofunga Sisimeli makamirira munhu wenyu kuti auye ndoda kushanopa uyu Patricia advice Patricia Jeki mwana wababa wangu I think inini handisati ndambototaura newe kana kusere kana kupi tinongozivana zvepano pasocial media iwe uri kulive kwako endi uri kulive kwangu sometimes uchindivhizitira ini chekuvhizitira ndoda kukuudza chokwadi pamberi paMwari bata mashoko ari kutaurwa namai ava ukunzwisisa kuti ikoko kune shamwari yako ndo mashoko auri kufanira kubata ukunzwisisa vese vanhu ava vanga vakakurongera Patricia Jeki changa musaite kunge mwana mudiki uri kunzwisisa usaite kunge mwana mudiki tamba wakachenjera because you know kuti kutamba chiko Patricia kune chinhu chinonzi kutamba here mazuva ano iwe kune shamwari nditoshamisika ndichikuona zvamunenge muita zviya ukaona kune shamwari makore ano naiwe Patricia Sisimeli ndoda kungopedza ka1 Sisimeli ndoda kungopedza ka1 ndoda kuudza uyu ningi uyu Patricia Jeki usabva wazviita dofu kudaro ukuthi ava mai ava mumero iwe kufunga kuti zvese zvangoburitsa vari 1 ngwara Patricia Jeki pano pasocial media hapana kunzi family kana kuti chii kubvira kuna Ketina wacho Matuzvi kubvira kuna nani vese vari kufunga kuti muri mese ndezvokumama uri kunzwisisa ndoda kuti ubate mashoko iwewe ndiuri kuri kusetwa example uri paground uri kunzwisisa ava iwewe kana ndoda kuti ubateka tarisa uone ndoda kuti uone chimbomira Patricia ndoda kuti ubate inzwa chimbomira ndoda kuti ubate ndoda kuonesa engo yausiri kuona iwewe kana pakurwirana Swaga kana uchitaura usatuke vanhu Swaga usatuke vanhu taura point yako usingatuke vanhu panapa tuka ndiani aiwa watuka yangu naye akanditi zvaunotoziva akanditi pekutanga yakabvira pekuti ndakarana baba vangu mwana wandinaye ndiwa baba vangu hazvinei basa naketi vanaketi vandi vakatongotamba naFelistas ndichingori nebitterness yangu vakandijoina kubitterness vanatete miti vanga vari kubitterness vakandijoina ndichingoripo ndiani akajoiniwa nevanhu vese avo saka inini bitterness yangu ndosaka ndiri ndokumbira kuti munhu uyu anyatsindipata ini ndimuonese handitumwe nemunhu inzwa Patricia Jeki
handisi kukutuma kuti uri kutumwa, but ndiri kuzama kukuonesa, uri kunzwisisa kuti tamba wakachenjera. This game repasocial media nderekumama, uri kunzwisisa. Ndoda kuti unyatsoona iwewe, uri kunzwisisa. Kana imimi muchitamba segroup makajoinana, iwe ndiwe uri paground, ndiwe uri kuitiswa, ndiwe unopa mama, uri kunzwisisa. Handisi kuda ndiri kuzviitira ndoga, handina munhu wandiri kuitisa. Kuvana vari vanaketina nani vanonditisa sei ndiri ndinozvifambira ndoga Isitaitomhodaro sha. Zvokuti kana uchiuda kuti tikuburitsire maaudio futi mamweka, tinokuburitsira. Uri kunzwisisa? Tinokuburitsira, taitomboramba tichiti hatina anotitisa. Tichitodaro, ndozvinoita kana muchiri kutamba. Saka tambai, but uchiona kuti makandiwo hasi Jesu mangwana. This is the game. Bata mashoko arikutaurwa namai avo. Bata mashoko arikutaurwa namai avo nakutaura kuti zvabva kushamwari yako. Ndichingoripo ndiri hwanu. Kuti vakauya vandijoina, ini ndichingori ndiri hwanu. Ipapo uri paziva here kutsvaka kuti pasina munhu andituma, vaitonditukawo vanhu vose ava vaitombondituka. Saka iwe ndiwe founder webitterness hanzi? Ndiwe founder webitterness? Ndiwe founder webitterness? Ndini founder webitterness. Vanhu vose vakandiwana chingori ndika vachiita vanhu vakandiwana chingori bitter ndoga, saka handina kutumwa ini. Vanhu vakangondijoina vava chokwadi, handina munhu akandituma ini. But iwo patisha unozombofarisawo shamwari. Imo mumagrupu maunenge uri wozotaura zvokuti ndakazotumwa namai president zvakazodai mukaburitsa masei vanhu. Iwe unoti shamwari unogara usingaperi. Iwai hamuna kutoona ose maaudio aya. Hatina kuwa yesi. Kutoona munhu andotaura zvakadaro pane zvinenge zvitoitika. Ende simeli munhu uya makamuona vanhu vachiti we need a Christ in our life. She's like a sister to me. She's like, and she's my manager. She said, anoti kune vanhu ndiri manager. Ndianondiudza kuti posta zvireka. Ibva palife ndomuteerera zvisingatomboiti. Kuti akabva kure, you know. Saka munoziva kuti iye ndine zvake zvanoshare zvangu zvake zviri deep, ende zvatinge chitofamba kwose kwatinge chitofamba chifambira tetiri tese. Saka ndizvo ndiri kuti munhu wokuti ndinenge ndamutrasta zvekudaro, unoziva ndamutrasta zvekutodaro. Uyu Gweini, iye Gweini uyu Kristo. Ko Gweini maaudio aya amawana kupi? Uyu Gweini ndiwa ndikutaura kuna Kristo zvito. Aiwa, saka pane error. Alright, aiwa, now it's mukuwisisa guys. Ndakuwisisa noti Gweini ndamubvunza amboita sekuti mune gurupu renyu rebitterness ramunaro ndokwamunotaura zvinhu izvi. Handika ndokwawaitaura ndokwawakachengeta maaudio. Saka ndozvakanaka ndichitaura kuti iwe unofanira kusvika pakadaro kuti mugurupu muna vanhu unotaura zvinhu zvakadaro, but nawo kana uchitaura kuti hazvisi mugurupu wakanga uchitrasta uyu bhuru wako ndiye waishare naye ndiye akazopa uyu. No, it makes sense because indambobvunzawo paya guys kuti ko maaudio aya sei ari emunhu wani. Saka vese vakanyarara here uyu mugrupu umu handimaona achitaura ari one. No, it makes sense now. Saka muri kuona zvikuitika pagaizi mabhururu 2 aya mabitterness 2 aya vangwani mabitterness ese vari 2. Hauna green button Louisa muda udzoki. Vanhu ava vari mabitterness vari 2 mafriends ava vakaita ubhuru hwavo vakabatana panyaya yebitterness. Uya nebitterness uya nebitterness vakaita ufriend hwavo handi vaita ubhuru hwavo vari 2 vakadaro vakachitaka kushaya nyaya dzavo dziri deep. Saka pane zvazoitika panyaya dzemari apa from what I'm getting today, nyaya dzemari dzaitika nhasi idzi ndo dzaita kuti uyu umwe bitterness uyu bitterness family yabuda iyi yabudiswa mugrupu iyi izotora maaudio ichipa uyu Gweini maaudio aya kuti azokanda pasocial media. Okay, no, it makes sense. Then there's a pakaoma guys, pane betrayal yakasimba kapa. Pane zvototobudawo matina emudana. Pato ndine bitterness yakasimba guys. Pane betrayal yakasimba. Kupafamba sei? It's clear now. Tasiri kuwisi. Inakonda ndiri kutsikira kuti patisha chidofo chakadaro chiwako ende chidofo cherudzii. Maaudio acho ende mamwe maaudio asi angu handina kumbotaura mamwe maaudio ari kutaura, handitozivi zviri kufamba sei. Maaudio andinoziva andaona pane it's 1 or 2 raiswa naGweni
iroro nepicture yaaisa iyoyo yemunhu ndiye ndo maodhi angu mamwe aya handisi kuziva zviri kufamba sei kana kuti zvafamba sei kana kuti chii chiri kuitika but ndizvo zvaitika kristo no, it makes sense now. Ndazonzwisisa nokuti ndandiri kutotaura kuti but ndakataura kuti kati uchanyura iwe nokuti mazita uri kupinza izvo waisheya nabhururu wako not knowing kuti muchazosvika pamasvika apa bhururu obva aburitsa dhiri. Pakauya vanatapaudzwa that person akandipfekedza bhurugwa achindipfekedza even ndikaita mota kumagari anondisvina ndomusvina even ndikati kuti ndikutoenda kutoilet ndokuda kutotaura naye nyaya ari mutoilet achiita dhodho. That's how close I thought we were. I didn't know kuti I'm still mourning. I'm heartbroken. Handisi kunyatsa kunzwisisa kuti why and wakatipira mari yangu pesinawo wapira mari yandapiwa nemafanzi angu wapedza ipapo wakutora hausatauri zvese zviri kuitika. Handisi kuhwisa kuti I don't get it kuti handisi kunyatsa kuzvinzwisisawo neniwo. It's just a lot. Manje ushamwari hwenyika wakaoma nemedhimijini zvangu nokuti vanoda kutoti unyure vanokunyudza because waitaura zvimwe zvinhu zvekumba inoziva iwe kuna mai kunopisa uku iwe haudzigwi unozviziva iwe Patricia kuti vana mai ava vanopisa kudarika baba mai vanopisa kudarika mudhara munogona kutaura pasi mai vanopisa handiwaona unogona kutogwa mangwana chaichaiyo kana ukambonokangiwa nenyaya idzodzidzi. Saka handinetsa kuti wambonyanya kubhaidza kusvika pakadaro pakuti unonyura nezvinhu zvakadai wai handiwaona. Handida kuzoti waitrasta waikonfidha munani confidante yako yacho ndo yakubhekera ende da kuti unyure Kristo asi munhu akanaka kana zvakadaro asi munhu akanaka mutonyuma tonyudzana edavo vagweni ava vaitadza kunyatsa kutseta sana ngura yekuti iri kuti tizama kuvaudza kuti what's the problem. No, gweni angambotaura kuti atora mugurupu ati kune gurupu rakakireta ronzi bitterness group handika saka bitterness group ndoma munotaura nyaya idzi ndoma akachengeta maaudio uri kuona audio kada kutarisa anga akanzizvoni forwarded pamapictures aizo which means pane munhu akatomupa maaudio because hakusi kutora kana aburiswa mugroup maaudio iwawo saka zvazviri pachena kuti ari kupuwa nasomeone else ara mugroup. Bye ndakaneta mino ngambomira kandangomupa advice 2 minutes Patricia. Sismelika ini maonera ndanichita Patricia at least ndatokubata kuplatform yemadiaries. Patricia be very careful. Unoziva kuti pakutamba pepeka wakabharukira zvekutoende wakatamba mutambiro usiriwo chaiwo asi but guys mira kola Patricia tamuwana pano rega ndimbokubvunza naye Patricia bitterness yako ichapera sei? bitterness aipera munhu tiri kuramba ichiita izvo ndakatumirwa vanhu varume 7 vakajamba jurawo vakandikanganisira pabasa pandiri kushanda izvo vari kutukana nevanhu vepabasa vandiri kushanda vari kungondiitira zvese. Akanditi ndakabudisa manudzi emwana wake akanditi ndakamuita extortion yekuti ndiri kuda 5,000 US something that she knows I didn't do. Saka bitterness yacho inokuratidza kuti haisi kupera. Nhasi atondiitira live zvachoti Patricia jeke no aiwa Patricia mira mwana mira handitika unoona kuti if ihondo handiti muri pahondo handitika saka whether vatanga kuita live iwe ukazoitawo live iwewe mese muri pahondo handiti but iwewe tichida kubvunza handitika iwe tikarangara uchitanga kusvika pano wataura kuti ini ndakanga ndine bitterness yangu ndikaita vanhu vakandijoina kubitterness handiti saka ndabvunza iwe kuti saka bitterness yako ikuti unoti zvese zvikapera handiwaona zvine bitterness iyi zvese zvikuitika zvinopera kupera time unomangomaida saka zvichapera sei again and again kusvika carpet kwakadzidza karega kuita zvachikakuita zuro kanga kana mwana uyu anoimbelisa kachimuitira the same thing kachiita imimi vanhu vakaita sana Smeli vanhu vakuru muri kutiregerera mukadzi uyu hamusi kuona zvaari kuita here vedu wei. But I'm asking you hona inini wauya pano antika Patricia ina sana mboenda handisana ndamboona pamunoita malive apo handisana uyoyo
muduku uyo ari komba chipomene ndipotaura usimeli mwana wenyu akauya ku-UK oita mukando wake anda kusapeza mai vake munhu odya mari yake apedza pakudya mari yake oda kumusungisa omunyepera omudii saka solo munhu achingoita zvinhu izvozvo ndakataura kuti because I was part of her. I was once part of her. Patricia Mbonza, the problem iripo ndeyekuti iwe you don't want to let go. Iwewe apa you are fighting nyaya dzevamwe vanhu until arega zvari kuita izvozvizvi until arega kuzviita I won't let it go. Vanhu vanofana vari kuti havafangi kuuya kuZimbabwe. Chimbomira Patricia wadi yako yopera Patricia tikuda kubatsirana nditi kukola ndokumbira umbotaura ndatanga kukwira Chimbomira ndatanga kukwira usati wakwira Patricia mwana baba wangu wadi kumanyidzana neyako first iri mudariro and then wapedza yako iyi isu tikazoshupiwawo vana Louisa wotiratidza mastrategies awakatora kuti ndakatora aya ndokubatsirai behind the scenes pane kuti uri kumanyidzana neyako ini ndikanetswa izvezvi ndoya kwauri woda kundibatsira futi uchienda uri kupaila dzimwe nyaya pamusoro pedzimwe yeti yako haisati yapera hauzooneri Patricia zvokukanganisa kuti ufocus wakushanda nyanya yakukwirira ndiyagweni imimi vanotaura vebhitanisi vanonyatsa kundiziva tine matimu edu pano padhiari please I'm done pakaipa alright Patricia we thought maybe nhasi tingagona kuti titi nokuti pano ndiwo tatatowana kuti titi how can this end zvipere zvidai but guys zvibetseri saka muri kungomangozviwawo saka ialuta continua handimaona itori aluta continua regai timbotaurawo but one wavo achanyura chete pavakadzi vavava because zvavanoita vanhu ava inini I wanted to be part of them ndichitomboita kakutamba navo but vanhu ava vanoti zvavataura naGwen Christ vanotozviziva vanhu ava vanekakunyana kari serious kekuti one way or the other ka vachanyudzana kuti vanhu kuti vacha zvakatanga kaiko zvinoona kuti ari kuti ndaitaura secret dzangu nabhururu wangu bhururu watora anopawo bhururu wake kuti alekise uri kutoona uroyi wacho vanoita sismel exactly mataura nauyu vanhu they are so confused in their life and then I had to cut them all vese and panyaya yeutsotsi Kristo itsotsi zvekutodaro not mbichana sismeli inini she was my friend vanti nditengerawo zvinhu muclicks mandamutengera zvinhu zvaaida zvese zvaaida zvasvika kuZimbabwe ndakatichenda notora zvinhu zvako kwakutanga kunopa mabecause nemadhari ndisina kumwe ndatomuti mari as much as we want atina kumuona dei akauya wakapinda palive apa tinogona kutongozvitaura ko zvine basa zvinonyadzisa here kuti tiri kuti vanhu vagwere tikutozama kuti paite vanyarare paite peace saka if she comes here andiwana uyu patichauya panoka if she comes here tototaura hatiregi tisatinawo tototaura hatina watotombozika itsotsi maidheko 1 2 ndiye ane makuhwa sisimeli zvekuti ipapapa pazvese zvaitika izvi izvi inini hangu I will stand with Gwen she's mature zvekutodaro uyu Kristo uyu ane guhwa akaruma uku odzoka ouya okudza haasi munhu uyayo wekuti you can share with if Patricia could listen she could listen from me inini I just had to cut her off ane makuhwa ane chitsotsi she can pretend to be there for you but at the end of the day anozokutamba atenya ndo zvanoita Kristo izvozvo saka this moment mukanadza kundwisa henyu Gwen but Gwen munhu musvinu zvekutodaro ushu nunha pakati pavo ndimaidheko tokurambotaurawo inini hangu regedzai ndichingopa advice tiri aenda but chinhu chandiri kuona ndechekuti matambiro avari kuita waka nekuda kumiririra vamwe vakadzi kwavari kuita hazvisi kubatsira sisimeli inini ndatombori I think nazvino nditori top ndikefanira ke but ndoda kutono unfollow because ukange uri munhu usingaudzwi paunenge une problem uchinzwa kuri kuti taubatsiki ndiwe problem apa need yaari kuda kuramba achiri kutaurira
maititi yeti ava vanhu 2 vaimbotamba vese before handiti vanoziva zvinhu zvavakanyanya kukonanira nasitereki zvinoda kuti ivo vari 2 vagadzirisane ndo chinhu chekutanga saka kuti vagadzirisane vese vari 2 vane pride hapana chinogadzirisika then second Patricia dei anga ari munhu akangwara dei anga apedza nyaya iyi first obva aita stay away from my friends ake ese oregedza kufunga kuti Facebook ukavhura group ukataura zvino ukatukana navanhu ndokuti uve namafollowers ndokuti uite mari yeti uchazopedzisira apinda mujeri kusateerera sometimes Patricia hakuna zvakunokubatsira izvezvi tarisai muone everyone ari kuside gokuti amunzoti Patricia siya imimi I know kuti mune mtoda kuti make peace navanhu ava kuti ivo vaite make peace vega but nenyaya yekuti vese madofo vese hapana unoudzika maititi iyena navanhu vake ivavo vese hapana unoudzika saka at the end of the day unotozoona kuti problem ndiPatricia sometimes togona kuti ndimaititika but problem achiori Patricia iye adi kungoita stay away from nyaya dzekuda kumiririra vamwe vakadzi vanhu vane mari dzavo dziri kuna maititi ndo zvinhu zviri kungomukanganisa iye bitterness yake ngaaende asolve namaititi because pavaiwirirana vanoziva mamwe masecrets avo avaita atisingazivi ekuti pamwe havagoni kuti vamaburitse saka we find it difficult kuti tigozokwanisa kusolva but pane zvairi manje nyaya iyi dai Patricia ari mumwe ambomira zvemagroup ambomira kunyanya kuda kutukana namaititi nokuti apa kutukana kwarutana maititi ndekwe kune chimwe chibitterness chavakaitirana vari 2 hachisiri chiri chenyaya dzese dzatiri kutaura nezvadzidzi saka achaenda up iye anomukoti apa ari kusetwa maititi vakangwara vari kuseta vachipindana namashamwari dzake dzichinoudza ava vachida zvozopesa zvane confusion ozopesera akuita zvaaita zvekustaka so zvokuti hachazivi kuti ari kutaura ndiani ende unenge achitaura neshamwari wozonzwa nyaya yakutaurwa uko saka dei uyo anga agona zvakeka angosiyana nazvo chete ndozvanachida kumuudza but manje chikuitira ndechekuti matomunzwa kuti aritoda kuti hazvisi zvakaita saka on that case on that note unoita sei zvinobatsirika and thank you kuti sisimelika muri kutibatsira zvisingaiti anokuteererai chaiko zvechokwadi pamberi pamwari anokwanisa kubudirira pane zvese zvine zvinetsa paari but the problem ndeyekuti vanhu hamudi kuteerera zvinhu hamudi chokwadi vanhu havadi chokwadi sisimelika nokuti paunonomudza chokwadi yake paari wrong anonopedzisira wakuona soti ivo wakaipa yet iyo ndo problem iri kukonzeresa kuti iwo uve nedambudziko nevanhu hati muri kuona saka apa hameno inini hangu kungonzwawo tsitsino kuti kana tiri kumateresi kudai tichinzwa nyaya idzi unochitoanalyza wega uchitoona kuti no problem ina uyu problem ina uyu ina hangu I want to ndichipedzisa simeli ndoda kungotenda mwari kuti rambai muripo mwari ngaakupei makomborero akawanda because ngoya kumakuwa mwari ngaakupei makore akawanda ekurarama because ivo pachiri zvavo seizvi zvakatoita timu iyi harigoni kugara pasi rigadzirisane vanogona kungoramba vachibhombana vachikuwadzana but imi munotokwanisa kutora henyu time yenyu muchitobatsira munhu muchiudza munhu chokwadi that's the part yandinongokudirai kuti hamupoti nemunhu munoudza munhu bve ipapo chokwadi saka kana ukasava munhu anoda kuteerera chokwadi hapana zvaunenge uri kuita saka sisimechi penyu magona regai zvakadaro siri kumakuwa zvedu kola thank you very much kola next kola mirabule chazotaura rega kola watanga kusvika kola next hello musha kanjani ini ndoona sekuti Patricia akutoda counseling sisimeli because how come kuti munhu wese akonana namaititi iye anoda kunohakira nyaya idzodzo kudziita iye akutomhanya nadzo because ane masupporters ari kudiaspora ekuti akaporonga akazodii anomutumira mari ameno ndamunzwa hangu achiratidza kuti haasitomboda peace but maonero angu zvangu ipapo akashandiswa kubva kuShabani kuuya kuHarare kuuya kuzoporonga ivo vari kure vanenge vachingozviona vari kure vachimushandisa amen mafungiro angu but Patricia be careful one day is one day hatisi kuti maititi vanogona kana kuti vakaita sei but tikuti iye pachake ari kushandiswa anofunga here kuti vanhu vacho vakatorerwa mari vari kunze uko havana muromo right thank you very much kola rigatimbonzwa bullet ndinoda kupindura macallers ari 2 I think
I don't think Patricia ari kubatsira vanhu veku-UK. Please don't get it. Sometimes I think vanhu vanotranslate information zviri correct. Vanenge vachida kubatsirwa naPatricia, I think they would go to her. And if you look at Zimbabwe kuti tizova ne-independence, kune vakaenda kuhondo kunorwisa kuti vafire isiso handiti. So it's not like she's going to war kuti iyazomuka akafa or anything. No, hold on, bullet. The caller, I see one-sided because mukungo yamtara zvamunoda. Ini mungoti ina just host. Imi mukungo fona mtara yamunoda. Zvaunoda iwe. Ndo zvaro kuita kumakuwaka. Zvaunoda iwe. Saka vanhu vari kutaura vari kufona kuti vari kutaura zvavanoda. Saka I see one-sided. Endera mberi. Saka iye pachezake, if she wants to help those that want to varuda kubatsirwa vasinawo simba rekutaura stuff like that, there's nothing wrong. Pamwe pacho kuudzira munhu, it's like muri kumutaurira kuti iye pachezvake hafungi. And hasiri aita encounter yekuti you come across it to have bad friends. We've all been there. We've had bad friends. We've had friends that we've trusted and thought kuti they were good friends, but vanozongobutisawo ma-true colors avo handiti. Patricia beef yake yakatanga kudhara before kwazouya vamwe vanhu vachibatanidza. And at some point when Chokochiana started fighting this woman, takafunga kuti ane bitterness or what, kana ruvengo, but aitobutisawo rimwe decide raanga aona. And then masure ndambofona ndichibvunza kuti what exactly is the main problem. Apa Gwen atsamwira kuti iye asasamurwa mugrupu kana kuti Crystal Meth abudiswa mugrupu kana kuti, because mhinduro chaicho yekuti chamutsamwisa chacho I don't understand where it is. Saka she decided to release those audios because she was accused. If she was accused, she could have gone and asked them kuti ndepapi pacho pamuri kuona evidence yekuti inini ndinda pa information, because mamuvhunza ari kutaura kuti pane audio rasvika kwaJane, iye audio racho haarisi kuriziva. Saka why then did you overreact in that manner yekuti you ended up dishing mamwe maaudio? And iye ari kutaura kuti pandaitaura ndandisingatauri ndega. Why then do you release her audios and not the other audios which were part and parcel of the group? What are your intentions with releasing this information? Agenda yako ndeyekuti zvifambe sei. And yes, she may be upset, she has the right to release, but inini point yandatadza kubata ndeyekuti saka chakubhowa chi exactly. Ari kungotaura kuti it's not the first time that you are accusing me. Saka kurelease audio yatobva yaita square here kumupunisha for the accusation. No, game rarongwa zvaro. Game rarongwa na iye na uyu yanzani Kristo. Saka vanogona kutouraya vanhu ka. Game rarongwa nokuti hapana kuti angobuda just like Moses. Uyu ari kunziva audio haana kubva mugroup. Uyu Patricia ari kuti ma-audio ndetaura na best bro wangu. She confidana in each other. Achindodzwa mazvinhu zvake zviri deep, ndichimudza zvinhu zvangu zviri deep, idzo nyaya dzavo idzi. Saka azongoshamsika uyu abata maaudio maoko, meaning kuti apuwa maaudio nani? Apuwa maaudio ni iye ajepawana akati mamessenger anga ari mugroup. Aiwa, ataura kuti anga asiri mugroup. Ataura kuti inini I don't hate. Saka iye aitsvaga chii bitterness group kana asingavenge maititi. Aiwa, vanga vane common goal vese vanga vane one common enemy. Because if you look at it, ari kuti confuse from a dizzy height. What were you doing in that group? You joined that group and you decided. No, she joined knowingly. That's why ndambobvunza papa kuti audio wacho asaingotaura oga here. Vaitaura vese. Akatozobuda Patricia chonaka ndazobuditsawo ma-audio. Chako panogona kutozonyura vese. I don't want to let you, no disrespect to you, Gwen, but I think here you proved yourself to be very childish. Yeah. That's being childish. Kana manga manetsana, you could have spoken about it, but anyway, if Facebook, people use it to gain followers and stuff like that. Kana iri yo motive yako, people are not going to like you because you are or that you can throw anyone under the bus without even using your reasoning capacity or mediating and asking questions. Kuti ko zvafamba say, why are you in accusation? Kuti une evidence kuti ndinda release, but at the end of the day, azozvibatisa ega. Kuroti maaudio aita kuna Tom Jones ndiyo vaadistribute. Yeah, it could be because rasvika seikoko. It could be. Uchavo icho chichi pachiseko chacho chicho ndo pazvaitika baba. Aiwa ndo
opinion ndo zvandanga ndichida kungotaura hangu but Gwen usazodaro because kana kuri kuhondo chaiko waitoisira masoja poison wakapera kufa. Apa mazoja chakatika uchasinyima de achitipata ayo kama audio atinyima zvako audio stata ya kumakuwa utinyima aiwa pati munhu atonyanya kutoporonga zvokutonyanya kudaroka ndivo vanonzi mainhingikiri maidhekwa ndo vachita maaudio kuna uyu kuti anyatsobudisa maaudio because ivo vanga vadi vakwenyedzera vapeshedzera ufichi that was amen that was wrong vapeshedzera kuti oiwe manhingikiri chikanda iwe maaudio amen katimbozoyanga chikona kwai kupeji kune mamwe maaudio ndichaitiwe chioni kwai kwakandwa zvezvimwe zvichiri save here izvi zvaiti svike kutioni istadive tioni asi maaudio mascreenshots aya anzi harisi gurupu rako here ita nesifo guru renyika stetaura ayo itamboionai aya asi maaudio mascreenshots aya asi maaudio hamene kuti zvinopera sei guys hamene kuti zvichapera sei guys ava vanhu vadatonyudzana zvokutonyudzana hamene kuti unozvionawo sei taurai vari makola ari pafoni apa hallo makola. Hi, Sisimele. Yes, dear. How are you? Right. So, vasikana vari kutambira kunonyudza. Ini nangu ndinongoona uge fight yawo like zvambotaura nakola. Patricia Jack aifanira kungomira nema-issues ake namaititi. Opedzerana. Kana apedzerana, iye akazvimirira. Mumwe nemumwe pavanhu vese vari kubatsira kufaita vese vakatadzirwa but iye ari kubva azviita fange ndiye ega handisi kuti maititi vari right handiti but like apa vanga vachiramba vari kumuprovoka vachimuprovoka anozoitawo semunhu wenyama handiti muri kuona kuti even vana maidheko imbavhawo handiti hatisapote mbavha but imbavha dzese dziri kurwa neimwe mbavha saka ngausadaro komana kwekupedzisira vese vachafaita vese handichazive manje because the thing is like handichazive dei vaitombosiyawo room yekuti at least zvipere vongonyaradzana mumwe nemungoita zvake it was going to be better andiona but now hey, I don't know amen. Hello kola hello sis Mary muri sei kola hello ungataurika titaure taura kasi hayi ende sisi havantopenga anzwa Sisimeli ndati kungoti chete nharo dzevanhu ende nharo dzinourayisa muri kunzwisisa Sisimeli uyuyu Patricia Jekika ngaanyatsotarisa kuti pachiseko chavo chese iye ndiye anenge achingotukwa unzuri dofu last week rakatukwa unzuri dofu naru muri kunzwisisa Sisimeli this week ari kutukwa unzuri dofu nauyu muri kunzwisisa but iye ari kutaura kuti I'm the lead of the bitterness family ngaasakanganwa kuti vana Ketina vari kutuka vari kuIreland ngaasakanganwa kuti isusu tiri kutukawo kana taimbotuka tikutuka tiri kupi kuSouth Africa iye kana achituka achizviti ndiri leader webitterness family ari muZimbabwe mukunzwisisa iwe Patricia Jekika why people they call you kuti uri dofo just because pfungwa dzako chaidzo hadzinyatsofungi
you need kuti unyatsoshandisa brain reason capacity singadike kana grade 7. Ndoda kukuonesa Patricia, kuda kuzviita chamangwizaka kutaura chaiko haugoni. Ukunzwisisa iwe Patricia, pakunzi pakunyatsotaurwa mashoko chaiwo kurwa paFacebook, hautombopinde zvekutodaro. That's why you are confused. Iwewe kana wanga uchida kuti uzodhila nenyaya idzika as a group, dai watanga wapedza nyaya dzako dzese idzi namaititi dzaukurwa nadzo, wapedza uchizosasana vanhu ava. Dzimwe confusion yawanayo iko zvino pauri ipapo ka iconfusion yekuti manje ndikasasana vanhu ava kana nyaya idzi dzikazondipinza mujeri kana pai kana zvikanzi zvaita sei ndinozobatsirwa nani ndinozoita sei. This is the only confusion yawinayo. Ukunzwisisa? But dai wanga wachangamuka pachiri padhuze tichikuudza kudai because inini ndaitombowe part of all this, but ndakaona kuti handina kwandikuenda. Ndichichema kuti ndavharirwa mapeji, ndavharirwa mamonetization. Vamwe vese ava vaitochema ka tichifunga kuti tiri pamwe chete, but ini rangu mapeji angu ese ndini ndakatadza kuita malive. Ndakashamisika kuti vamwe timu rako ndo rakandiripotera. Taura wakachangamuka. Uri kunzwisisa? Usaitiswa because uchazoyeuka ka bako watonaiwa kudhara. Uri kunzwisisa? Because nyatsotarisa bitterness inamaititika yekuti kana wachitaura palive soka unyatsoona kuti aiwa mai vaya vanotobatikana ende mai vaya impoko zvekutodaro. This is one thing that you need to understand about all this story. Uri kunzwa? Maititi can do anything kuti vahwine, iwewe unopasura. Uri kunzwisisa? Because uri kutomirirawo vamwe vanhu kunze uko. Ndoda kumbokuvhunza iwe Patricia Jeki kuti vari kukutumira mari from all the people vese vari kukutsinira nokuwa kutaura kuti iwewe ndo muri team bitterness yacho ndianani. Ndokuda kumbokuvhunza iwe kunze kwemafanzi chete. Pese pakuru renyu ramukutaura kuti muri bitterness family hapana kana anokupa sendi iwe Patricia Jeki. Patricia Jeki usauye pamberi pamusoro panapa uchida kunyebera kuzungaira. Because nyaya idzi tokuziva iwe uri transformer wenyaya. I'm being honest with you. Ukunzwisa Patricia Jeki? Ndo zvawaitwa papa uchishandiswa naKitina kunotora nyaya dzekwana Dorinuko. Maaudios vanhu takamanzwa. Saka usauye panapa uchinyebera kuzungaira. Ukunzwisa? But ndo uri kunyura. Kitina izvezvi zvaapinde muZimbabwe nokuti anenge achiziva kuti nyaya chakabvondoka. Uri kunzwisisa? Antosasanira iwewe nyangu akatuka ari kuIreland. What is she going to lose? Nothing. Saluni yake iri kufaya. Akapuwa mabenefits akantenga chikafu nevanobika chikafu uyo palive achituka. Umadoro rake Gemstone. Ko iwewe, what are you gaining? Ukunzwisisa? Ketina nana Loveness nananika vane mapepa kunana America kupi. Ko iwewe uri paground sha. Tese isusuka ukuona ndakazodzikama ka ndakatozoona kuti ndiri muSouth Africa, anything can happen in South Africa. Ndakuda kudzokera kumba tinopasura. Ukunzwisa? Tinototukana maititi but tichivaonesa chokwadi. Tamba wakatendera shamwari zvokuti hanzi wakazodii ndiwe founder ka muromo wekuti haufaniri kutaura. Hapana chinoshamisira kuti uri founder webitterness sha. Panana murandakadzi paya ndakatukwa left right and center but munhu wandairwira ndiKitina akanga uya nenyaya. Ndiri kukuudza reality. Ukunzwisisa? Ndiye akanipa nyaya akanditi sa inini just because ndakatungamira but munhu aita basa ndiye aiziva zvekamba, ndiye aita everything. But tarisaka after all that akazonoripota. Imagine chiripotewa page namaititi kuti rivharwe iye arimo munyasi kuti page rivharwe. I'm being honest with you, darling. Usanyebere kuzungaira Patricia. Usambonyepere kana kudii. Iwe unopasura Patricia sha. Iwe ndakamama sha. Ndisina kana here, ndisina kana chikafu. Kana kumbona wana akandisira kana $50 $50. Ukunzwisisa? Kana $50. Wanzwa. Ndakabatsirwa nemafunds angu.
not even vese vanoti bitterness vari kuti hanzi hei tiri group bitterness vanokupe chii vanokuitisa chii iwe Patricia Jeki kunyarara kwatakaitaka takanyarara nekuda kwepeace kuti regai tingoita peace sezvo takumbira vanhu vese ruregerero unopandukirwa newaunodya naye wanzwisa waunovata naye anokupandukira saka ukasangwara uchapasura wait and see and you are going to see what I'm telling you kana uchida audios ndogona kukupaini kuti unyatsoona kuti takati torimo zvekuchokwadi zvokwamai mukati but takazosvika pakumara ukunzwisisa ende zvandikutaura handisi kureva kuti ndikuvhunduka kana kutya maititi kana kuti se handivatye ini kana ndichituka maititi ndaitovatumira nhau dzamwana wenhingi kunzwechi but taibatana tichibitanisi tiri timunhingi shamwari kana vataitorwira mari dzavo vachoka kana kumbobvunzwa kuti am very sorry ndakarwadziwa ukunzwisisa ndo paunoona kuti makandiwo hasi Jesu and you lose wanzwa ende uchademba zvako maititi varoda kutokufikisa kurwadziwa kupinda kwawakaita mujeri muchivaseka gore rese muchiti muri vachamufira mujeri muchiti chii vari kutoda kutoti utopindamo so kana wakangwara iwe usaite zvokutotamba iwe vari kutokutrepa zvese zvokuti hanzi wakafonera ofisi iwe hausi kuona but nenhau yokuti uri dofo uri padenial pekuti iwe kufunga kuti tiri pamwe chete tarisa vanhu makosha shandisa brain Patricia Jeki vanhu vese vari kungokuti iwe uri dofo imagine abuda kuti uri dofo unoti dai Ketina akabuda ndakaburisa zvinhu zvese zviakabuda achitaura suwaga uri dofo paibuda chakanaka ndopawaiona kuti sori yacho haipinde zvevanhu vari kutaura kuti hei uri bhita naKetina nyange ndikaita bhita naKetina ndine basa reinai but I'm being honest because hana basa haasi loyal anogona kushandisa vese vanalavhunisa imagine kuti akati ndamira newe nekuda kwesister yake yauri paguest pake pakaitika zvinhu izvo iwe hauna basa uri dofo hausi shamwari yangu ukunzwisa pakataura mashoko akawanda tarisai ichi chima ichi chikuya chitaura kuti iwo wakazoti hapana kana nyaya ine musoro iri kutaurwa hausiona kuti uramba uchingoshandiswa wotaura kuti handisi kuzviva zvokufamba sei hauziva zvokufamba sei inda uchipenga iwe changamuka mhani saitiswa nai ndikunyebandikuwa tamboti iwe swaga chivhura yako live ndichikusira haya nhasi ndambogara vedu vemaiwe ekanimbozama kuvhura tanga chiti tiri kuita makwati tiri kutamba asi nyaya dzacho dziri kutoenda deep it's getting deeper and it seems as if nhasi chaikwadove nhasi ameno zvezvokuri kuramba kuchikandwa tichaona kuti zvinogumani sisimeli panhu pari kuitiswa vanhu apa ende unotonyura pandakaona kuti vakomana makandiwo hasi Jesu amai mwene ndaingoti kungopresa live kudai kachidonhedzwa kalive kudai ndichivhura kamwe kapeji kachinodonhedzwa kudai ndichivhura kamwe kalive kachinodonhedzwa kudai amai mwene apo uchitarisa kuti ana Keta ari kungenga ana Loveness ari kungenga iwe yako ndoiri kungodonhedza mapeji aniswa mawalls swaga zvokuti chero zvikada kuzama kuti unless rabviswa nazuka pachake aniswa mawalls sisimeni ndati kune zvinomali zvesu zvinombodonhedzwa live watomboita ndaingoti kupresa live ichingodonhedza kudai live yangu handibvunzaika vanhu varikuzviziva zvinhu zvisiri pasocial media here zviri pano pasocial media vanhu zvavanoziva i ndikambonotizira kutiktok ndoona kuti hakusi kubuda zvinhu zvamahwani mukunzwisa nekuda kwevanhu vako vauri kutamba navo ka ende usatambe naKetina akangwara sha ende anokuswebedza padhuze iwe uda kuti ndiningirire pachiripi chijoka tarisai chakandozve ndokuita kuti following yeko yandinoda kucharigwa kunyepa tafadzwa chidau pakadochidoka following yeko yandinoda ucharega ako kunyepa tafadzwa chidau ndine maaudios ako uchirongerwa kunyeperwa kuti you assaulted ye I don't know. You can take over now, Swaga. Guys, this Swaga Nation uko kuchipeki chipoko akuta take over.
nhasi ndavaona nhasi magosti ose anga akazara pano analala bhaibhai anga ari pano ana munhu anzi ane huni dzanaiwa muna anga gwaparadzai anga aripo pano. Tatiri pamakuhwa guys, isusu we don't take edu serious personal. Tatiri kuda kungonyatsongoti makuhwa ari mustreet, zvinhu zviri mumastreet izvi hatinotsvake edu nyaya dzavanhu kuseri, but zvinhu zvimwe zvanga zvingoitika pachena nekungotandara zvedu sefriday nhasi kudai kuti zviri kumbofamba sei. Saka uri kuenda kupi kuchipegi chiboko? Fred inonzi Swaga Nation. Kwai toenda kwasoga, saka kwasoga wochiinda kwanzi aiwa lala uri ghost iwe, lala bye uri ghost. Iwe uri ghost iwe. Inini anonzi lala bye. Right guys, night you guys tambotandara nhasi Friday yanga iri hosa Friday chaiyo tambotandara guys. Saka live yakuno continue kwaSwaga uko kuti kwaSwaga anorova kusvika kwaedza. Swaga naSylvia ripiko vanorova kusvika kwaedza kuti nko vari palive vana. Saka iko zvino ndazama tombovasirawo nhasi ava votorawo apa kundaona yamhene kunosvika kuti vana chanosvikepi tonoona ikoko. Toda kumbotevedzera ndichinyatsa kufollowa nhau comment section. So guys, naita yenyu guys, thank you guys mese mauya, thank you guys tambotandara kwai kuchatukwa munhu kokotukwa munhu zvoko kunotukwa munhu yesu priscas vanhu yesi mangwe kokotukwa munhu kwaSwaga kune kuchitukwa vanhu. Hai zvine ndotadza manje tozokonewa zvinyadzi izvi tozozvikonewa. Kwanza after your life kunorara simete tozonzwa chimunya nai aiwa, but ari kuda timu riripo, timu rakamirira harisi ku Sylvia akuna tenda funeral. Okay, vakamirira kutofamba nenyaya kusvika mangwana. Saka guys, naita yenyu guys, tobatana zvakare atove nhasi ka tobatana zvakare nhasi tichienda kumberi. Memes hatipindi nemoyo, tiripo pakutotamba zvedu isu anowana takaenda. So guys, ndokubatai paleta.